Hapana mwana achanamatirwa during or after the service. Vana vese vari kunonamatirwa kuSunday school. Saka kana kune mwana mucheche wese nemaSunday school ese ngaaende kuSunday school. Izozvi vanonamatirwa ikoko. Hallelujah. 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 Varipa revival. Hallelujah. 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 Amen and amen. Toda kutenda Mwari mangwanani ano. Hallelujah. Vatiunza zvekare mukati meimba yavo. Hallelujah. Kuti tigone kuzovanamata. Hallelujah. Uye vataure mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. So this morning toda kungoenda pamberi paMwari tichinamata. Saka ndichakumbira kuti vese vakagara vasvike pavanoswimuka for these few minutes while we are praying. Hallelujah. Kana wakagara, please may you stand tibatirane pamwe chete pakunyengetera for just a few minutes, then wogona kuzogarako pasi. Amen and amen. Amen and amen. We want to go before the Lord this morning. Tungotenda Mwari. Hallelujah. Mwari ndimwari vakanaka uye ndimwari vakatendeka. Bible rovarati enter his gates with thanksgiving and with praise. Hallelujah. Saka mangwanani ano toda kutanga nekutenda Mwari. Hallelujah. We want to thank him for who he is. Hallelujah. Tongo vatenda kuti vari Mwari uye havashanduke havachinje. Hallelujah. The Bible says that he is not a man that he lie, neither is he a son of man that he repents from his words. Hallelujah. Vanoramba vari Mwari havashandurwe nezvatinotaura kana zvatinofunga isusu. Mangwanani ano toda kuenda pamberi pechigaro chaMwari tingovatenda nekuvarumbidza zvese nekutenda zvavanotiitira, zvavakatiitira nezvavari kuita right now nezvavachaita, for we know that our God is a performing God. Hallelujah. Havana kugumira kune zvavakaita, but vane zvimwe zvavachatoita mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Saka mangwanani ano toda kuenda pamberi pechigaro chenyasha tongosvika patinotenda Mwari. Hallelujah. Let us go before the Lord and pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, tauya Jehovah pamberi pechigaro chenyu mangwanani ano. Tinongotenda muya mutsvene nekuti muri Mwari. Tinongokutendai Jehovah nekuti muri Mwari. Tinongotenda changamire muponesi nekuti muri Mwari. Muri Mwari hamushanduki, oh God. Munoramba muri Mwari nguva dzose. There is no one else that compares to you, O Heavenly Father. There is no one else that measures to you, O King of Kings. You remain God and you are God all by yourself. Mangwanani ano toda kungokutenda nenyasha dzenyu. Toda kungotenda nekutendeka kwenyu. You are a faithful God in our lives. You are a faithful God in everything that concerns us. Munoramba makatendeka Jehovah. Day in and day out makatendeka. Day in and day out muri Mwari vakanaka. Day in and day out munoramba muri Mwari. Uye munozviratidza mukati meupenyu hwedu. Mangwanani ano tinongotenda Jehovah for who you are. Jehovah tinokutendai for what you have done for us. Baba tinokutendai for your grace that is sufficient for our lives. Father, we thank you for your mercies that are new every morning. Baba tinokutendai mukati mezuva ranhasi. Jehovah tinokutendai nemhuri dzamakatipa Mwari tinokutendai, nevana vatinavo Jehovah tinokutendai, neupenyu hwatinahwo Jehovah tinokutendai, neutano hwatinahwo Mwari tinokutendai. Mangwanani ano tinongotenda Jehovah. We thank you King of Kings, we thank you Lord of Lords. You are Jehovah, you are God, you are Jehovah El Shaddai, the Lord God Almighty. Akekho nkosi olinganiswa nawe. You are above everything. Tinokutenda mangwanani ano tichisimudzira zita renyu nekuti hakuna rimwe zita rakafanana nerenyu, hakuna rimwe zita rakafanirwa nerumbidzo. Your name is above every other name. Your name is above everything else. Your name when it's called, even the demons they tremble. Your name when it's called, sicknesses they vanish. Your name when it's called, lives are transformed. Your name when it's called, pane zvinoshanduka. Mangwanani ano tinokutendai mweya mutsvene tichingokusimudzirai tichingokupai mbiri. We shout, Abba Father, you are worthy. Abba Father, you are worthy of praise. You are worthy of honor. You are worthy of elevation. You are worthy of exaltation. You are God and you are God all by yourself. We lift you on high. We lift you on high. We lift you on high. We
we lift you on high. For your glory, mangwanani ano mthweni. Be exalted for your glory. Be lifted high for your glory. Nezita ra Jesu Baba tinotenda. Murishe wemadzishe. Mambo wemadzimambo. You are the Lion of the tribe of Judah, the lily of the valley, the rose of Sharon, the Prince of Peace. You are the way maker. There is no one that compares to you, O God. Tinongokutendai mangwanani ano. Tichingokusimudzirai mweya mtswene. Thank you, O God, that you did not leave us to be orphans, but you are our Father. You did not leave us to suffer. Makatitumira mweya mtswene. Tinokutendai mangwanani ano changamire mponesi. We thank you for the doors that you opened for us, O God, that we didn't know we needed. We thank you for the ones that you shut up, that were going to lead us astray. We thank you for the opportunities. Amakazarura mukati meupenyu hwedu. We thank you nekumzvengeswa pazvange Jehovah zvakaoma. We thank you nekutibuditsa patanga tisingafaniri kubuda. We thank you nekutipinza patanga tisingafaniri kupinda. We thank you, Jehovah, nezvamunoita nezvamakaita even during this revival. We thank you for what you are doing. We thank you for your move. We thank you for your work. We thank you for what you are doing in this place. Jehovah, what you have done cannot be undone. What you have done cannot be changed. What you have done cannot be reversed. What you have done cannot be erased. We thank you this morning. We thank you, oh God. Tinokutendai mweya mtswene wamwari. Tinokutendai changamire mponesi. Tinokutendai shewe madzishe. Tinokutendai wedenga. Tinokutendai baba vangu. Tinokutendai ishe wangu. Tinokutendai changamire. Tinokutendai Jehovah. Tinokutendai baba. Mangwanani ano tinotenda. Tinotenda Jehovah, tinotenda. Muri muhari Jehovah makanaka. Hakuna mume wakaita semi Jehovah. Hakuna mume wakafanana nemi. You are an incomparable God. You are an immeasurable God. You are a God. You are God, and you are God all by yourself. You cannot be compared. You cannot be measured. You cannot be fathomed, oh God. You are a mystery all by itself. This morning we just elevate you. This morning we just want to lift you on high. This morning we want you to take your place up above Jehovah everything. In the name of Jesus, we thank you, Spirit of the living God. Siyakubonga Thixo namandla onke. Siyakubonga Simakade wezulu. Siyakubonga wena nsimbi edla ezinye insimbi. Siyakubonga wena ongumnini mandla onke. Siyakubonga wena ophezu kwakho konke. Siyakubonga wena ophakeme. Udumo konke lobukhosi malube kuwe. Udumo lonke lobukhosi malinikezwe wena, ngoba wena uNkulunkulu, ngoba wena unguThixo, ngoba wena ungusomandla, ngoba wena unguJehova. Siyabonga ngale ekseni sithi Nkosi unguNkulunkulu, ungubaba awulinganiseki. In the name of Jesus, Father, we thank you. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. We want to go again before the throne of mercy. Chingonyengetera mangwanani ano. Hallelujah. Toda kunamata mangwanani ano kuti Mwari ngavati rangarire. Revival ino isati yapera. Hallelujah. Tinoziva kuti nasi tiri pa day number 4, which is the last day of the revival. Hallelujah. But nyasha dzisati dzapera. Hallelujah. The anointing of God is still in this place. Hallelujah. Toda ngonamata kuti Mwari, before this revival comes to an end, may you please remember me. Hallelujah. If we read the word of God in the book of Genesis, chapter number 8, verse number 1. Hallelujah. But God remembered Noah and all the wild animals and the livestock that were in the ark. Hallelujah. I believe Noah. Hallelujah. They have been in the ark for almost or more than 150 days. Hallelujah. It was raining day and night non-stop. Hallelujah. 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 Imagine 150 days in the same place. Hallelujah.
hallelujah. You have no freedom of movement. Hapana zvaunokwanisa kuita, hallelujah. You are just in there in that place kurungonaya, hallelujah. Ndofunga vamwe vaizvibvunza kuti tinozobuda here, ainozopera here mvura iyi, inosvika painomira here mvura iyi, hallelujah. But Bible rova ratiudza kuti but God remembered Noah, hallelujah. Nekuti tinotenda kuna Mwari vanorangarira, hallelujah. We serve a God that remembers, hallelujah. Zvinoita senge vakangana but havakangwani, hallelujah. Ndimwari vanorangarira. He is a God who remembers, hallelujah. Mangwanani ano toda ngonamata kuti God service ino revival ino isati yapera ndirangarirei, hallelujah. Remember me, remember my life, hallelujah. Tikaverenga Bible in the book of 1 Samuel chapter number 1, hallelujah. I think verse number 19, hallelujah. Inovayati and God remembered her, hallelujah. Uyu, this was Hannah, hallelujah. Tese tinoziva nyaya Hannah, hallelujah. The Bible says Hannah was barren, anga asina mwana, hallelujah. For years she was mocked by Penina. Dofunga asi Penina ega aingo moka, hallelujah. Vanhu vakawanda vaitomuseka, vanhu vakawanda vaitaura pamusoro pake, hallelujah. Kuti Hannah mwana, she was childless, she was barren, anga asina chekugona kuzvipa chiremerera nacho, hallelujah. For many years aingonamata kuna Mwari, hallelujah. But pasina zvinoitika, hallelujah. Up until this particular day ari kuShilo, hallelujah. The Bible said she was praying. She prayed until she could not utter any audible words, hallelujah. Kwaingonzi aingonama, kwaingoonekwa malips chete achingomuva, hallelujah. But zviri kubuda muromo zvisiri kunzwika, hallelujah. Zviri kunzi chero muprista Eli akati kwaari, why how long will you continue drinking this wine? Why are you not getting rid of this wine? Hallelujah. Ndavamanamatiro aita Hana airatidza kuti munhu ane shungu mumoyo, hallelujah. Ainamata akusataura akusabudisa mawords, hallelujah. And then the Bible rinovarati and God remembered her, hallelujah. Mwari ndimwari vanorangarira, hallelujah. Mwari ndimwari vasingakanganwi, hallelujah. Mangwanani ano toda kungonamata kuti Mwari revival ino isati yapera ndirangarirei, hallelujah. Andizivi ndeivi situation yakunetsa, hallelujah. Andizivi ndeipi situation yagara kwemakore, hallelujah. Andizivi kuti ndechipi chawakatakura pawakauya parevival ino, hallelujah. But namata mangwanani ano kuti Mwari isati yapera ino revival, may you please remember me, hallelujah. Let us go before the Lord tichinyengetera. Baba nezita raJesu tadzoka zvekare pamberi pechinhu chenyasha. Tinoziva tinotenda kuti muri Mwari vanorangarira, muri Mwari vasingakanganwe, muri Mwari vanotirangarira, muri Mwari Jehovah who remembers us, oh God. This morning we come before your throne of mercy tichingochemera kurangarirwa. Tirangarirei Jehovah mukati meupenyu hwedu. Tine zvakawanda zvatakatakura Baba. Tirangarirei mweya mutsvene, tirangarirei. Revival ino isati yapera. We are on day number 4, which is the last day, oh God. Itai minana mukati meupenyu hwedu. Tirangarirei Jehovah, tirangarirei. Remember us, oh God, even in our situations. Remember us, oh God, even kune zvakatiremera. Remember us, oh God, even kune zvatakatakura. Remember us, oh God, even kwatinazo zvatakatakura maoko, zvatakatakura mumoyo, zvakatakura Jehovah kwatiri kufa. Tirangarirei Jehovah in this service. Tirangarirei Jehovah in this service. May you remember us, oh God. May you remember us, oh God. Tirangarirei mweya mutsvene waMwari. Tirangarirei Baba, tirangarirei Jehovah, tirangarirei mweya mutsvene waMwari. Bhaibheri renyu rinotaura kuti muri Mwari vanorangarira. Munotaura mega mushoko renyu kuti I will never leave nor forsake you. Jehovah, tirangarirei mukati mezuva ranhasi panenge Jehovah zvichiita senge matisiya. When we are feeling like we have abandoned us, oh God, tirangarirei Jehovah. Remember us, oh God. Remember our families. Remember our children. Remember Jehovah nevakatikomberedza vari kuremerwa. Jehovah, varangarirei mangwanani ano. Vane zvavakatakura varangarirei mangwanani ano. Ma situations agara kwemakore tirangarirei Jehovah. Ma stubborn problems ari muupenyu hwedu tirangarirei Jehovah. Ma problems Jehovah noita senge hana ma solutions tirangarirei Jehovah. Pane Jehovah zvirwere zvakagara nazo, zvirwere zviri mukati menyama dzedu tirangarirei Jehovah. Sicknesses that have afflicted us for years and years tirangarirei Mwari.
tirangarirei mangwanani ano. Inoi service isati yapera, inoi revival isati yapera, tirangarirei mweya mutsvene. Tiitirei zvakanaka, tiwanirei nyasha, tiwanirei nyasha, tangamire muponesi. Tinewanirei nyasha baba vangu, tine zvizhinji zvatinazvo, tine zvizhinji zvatakatakura, tine zvizhinji zvakatiremera, tine zvizhinji Jehovha zvatisingagoni kuturira mumwe munhu. Tinouya nazvo mangwanani ano kwamuri. Tirangarirei mweya mutsvene, tirangarirei mukati menzvimbo ino, tirangarirei Jehovha, tirangarirei baba vangu, tirangarirei changamire muponesi, tirangarirei Ishe wemadzishe, tirangarirei wekudenga, tirangarirei mweya mutsvene, tirangarirei baba vangu, tirangarirei Jehovha. Remember us, O God, remember us, Almighty God, remember us, Almighty God, remember us, Almighty God. Tirangarirei Jehovha, tirangarirei baba vangu, tirangarirei mweya mutsvene, tirangarirei Jehovha, tirangarirei mangwanani ano. Service ino isati yapera, revival ino isati yapera. Dururai nyasha mukati meupenyu hwedu, dururai nyasha mukati meupenyu hwedu Mwari. Nyasha dzenyu mukati menzvimbo ino Jehovha. Tirangarirwe nemi, tirangarirwe nemi, tirangarirwe nemi. The same way that you remembered Noah, the same way that you remembered Hannah. Tirangarirei Jehovha mangwanani ano, tirangarirei mweya mutsvene. Remember us, O God, remember us, O God. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Amen and amen. We want to go ahead tichongonamata mangwanani ano. Hallelujah. Ndoda kuti tinamatire chimwe chinhu chinonzi focusing on God or focusing on Jesus. Hallelujah. Kana kuti kuramba takafokasa kuna Mwari. Hallelujah. Toda kunamata mangwanani ano kuti Mwari ngavatibatsire kuti tirambe takafokasa mavari. Hallelujah. Ndinoziva revival ino payakatanga neThursday up until today. Pane zvakawanda zviri kuitwa naMwari mukati menzvimbo ino. Hallelujah. Our faith levels, they are up there. Hallelujah. We are believing that God is a powerful God. Hallelujah. Nekuda kwezviri kuitika mukati menzvimbo ino. Hallelujah. Saka toda kunamata kuti chero patiri kudzokera kuguta. Hallelujah. Kutenda kwatinako right now ngakurambe kuripo. Hallelujah. Tisashekwa kana kuzungunuswa nemasurroundings atinenge tinawo. Hallelujah. Zvakatikomberedza kana kuti zviri kunze uko. Hallelujah. Zvisatisheka kana kutivhisa pakutenda kwatinako. Hallelujah. Tikaverenga Bhaibheri mubhuku raMatthew chapter number 14. Hallelujah. Zviri kunzi Jesu akafamba mumvura. Hallelujah. Paaitevera vadzidzi vake on top of water. Hallelujah. Zviri kunzi vadzidzi pavakamuona, they thought it was a ghost. Hallelujah. But akati, it is I, do not be afraid. Hallelujah. Zviri kunzi Peter anoti kuna Jesu, if it is really you Lord, ask me to come to you. Hallelujah. Jesu vakati kuna Peter, come. Hallelujah. Bible rotiudza kuti Peter got out of the boat. Hallelujah. Akatofamba mumvura achienda kuna Jesu. Hallelujah. Paakabuda mubhoti achienda. Hallelujah. His focus was on Jesus. Hallelujah. Saka akagona kufamba pamusoro pemvura. Hallelujah. But Bible robva ratiudza kuti then he saw the wind. Hallelujah. Ndava tinonzwisisa kuti that particular night there was so much wind. The wind was boisterous. Hallelujah. There was too much wind in that place. Hallelujah. Then Peter saw the wind. Hallelujah. Then he became afraid and he began to sink. Hallelujah. When his focus was on Jesus. Hallelujah. Akagona kufamba mumvura. Hallelujah. But paakazotarisa zvakamukomberedza. Hallelujah. Akazotanga kunyura. Hallelujah. Mangwanani ano ndoda kuti tinamate. Hallelujah. Titi Mwari tibatsirei kuramba takatarisa kwamuri. Hallelujah. Tinoziva patiri kudzokera tichatoona zvimwe zvinorema, tichatosangana nazvo zvinorwadza, tichatoona masituations evamwe vanhu asina kumira zvakanaka. But toda kunamata kuti Mwari tibatsirei tirambe takatarisa kwamuri, kutenda kwedu kurambe kwakamira. Hallelujah. That our faith may not be shaken, our faith may not swerve, it may not waver. Hallelujah. But that we may remain steadfast and unmovable kuna Mwari. Hallelujah. Ngatingoendai pamberi paMwari tingonyengetera mangwanani ano. Baba, nezita raJesu tadzoka zvekare pamberi pechigaro chenyu chenyasha mweya mutsvene. Tinongotenda nekuti muri Mwari vakatinakira, tinongotenda nekuti muri Mwari vakanaka nguva dzose. Takunamata Jehovha mangwanani ano, tibatsirei Jehovha even in this season tigone kuramba takatarisa kwamuri Mwari.
tigone kuramba takatarisa kwamuri Jehovah. Help us, oh God, to fix our gaze on you. Help us, oh God, to fix our eyes on you. Help us, oh God, to remain focused on you. Help us, oh God, tirambe takatarisa kwamuri patiri kudzokera kuguta Jehovah. After revival yapera, tibatirei Mwari tirambe takamira panzvimbo. Tibatirei Jehovah tirambe takatarisa kwamuri. Tibatirei Jehovah tirambe tichingodana imi Mwari. May our faith, oh God, be not shaken. May our faith, oh God, not waver. May our faith, oh God, not sway from you, but help us to remain steadfast. Help us to be unmovable. Help us, Jehovah, kugona kumira takatarisa kwamuri mweya mutsvene. Tinonamata mangwanani ano baba vangu, tibatirei in this season. Tinoziva zvune zvakawanda zvatichaona, kune zvakawanda zvatichasangana nazo, kune zvakawanda Jehovah zvatichaona. Tibatirei Mwari tirambe takatarisa kwamuri. Tibatirei mweya mutsvene tirambe takatarisa kwamuri. Help us, oh God, to continue fixing our gaze on you. Help us, oh God, to continue focused on you. Help us, oh King of Kings, to continue focused on you. Help us, oh God, kuramba takatarisa kwamuri. Tirambe takatarisa kwamuri mweya mutsvene. Tirambe takatarisa kwamuri baba vangu. Tisazungunuswa nezvakatikomberedza. May we not be shaken by our situations. May we not be shaken by our surroundings. May we not be shaken, Jehovah, nezvatakatarisa nazo. But tigone kumira panzvimbo, tigone kutarisa kwamuri, tigone kuramba takatarisa kwamuri, tigone kuramba takatarisa kwamuri. Nekuti ndimi Mwari hakuna mumwe, ndimi Jehovah hakuna mumwe. Hakuna kumwe kwatinogona kuwana rubatsiro, hakuna kumwe kwatinogona kuenda, hakuna kumwe kwatinogona kudana asi kunze kwenyu Jehovah. Tinonamata mangwanani ano mweya mutsvene. Tibatsirei mweya mutsvene patiri kubva parevival ino. Tibatsirei Baba, kutenda kwedu ngakurambe kwakamira, kutenda kwedu ngakurambe kuripo, kutenda kwedu ngakurambe kuripo, kutenda kwedu ngakurambe kwakamira muzita raJesu. Nongotenda mweya mutsvene mangwanani ano nekuti muri Mwari vakatendeka. Jehovah zoshamisa. In Jesus' mighty name, hallelujah. Amen and amen. Toda kuenda zvekare our last prayer point tichingonamatira service yanhasi. Hallelujah. Mwari ndimwari vachiri kushanda. Hallelujah. God is still moving and still working even today. Hallelujah. Vakashanda nezuro, vakashanda Friday, vakashanda Thursday. Hallelujah. But there are still new things that God is going to do even in this place today. Hallelujah. Saka toda kunamata mu service ino kuti Mwari zvandauya Jehovah ndigone kugamuchira zvamakagadzirira inini mukati meservice ino. Hallelujah. Amen and amen. Mwari mukati meservice ino, help me kugamuchira zvamakandigadzirira mukati meservice ino. Hallelujah. Ndisawane zvinondikanganisa, ndisawane zvinondiluzisa focus, ndisawane zvinondikanganisa. Hallelujah. Tingonamatira zvekare kuti shoko parinouya mukati mezuva ranhasi. Hallelujah. Ngaritaure mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Usatarisira kuti ndera neighbor wako kana kuti ndere mumwe munhu. Hallelujah. But let it speak upon your own life. Hallelujah. Ungoti Mwari, let this word bring transformation in my life. Let it bring change. Ngariuye renewal, ngariuye revival mukati meupenyu hwangu. Hallelujah. Pandinonzwa shoko renyu ndiite revived. Hallelujah. Pandinonzwa shoko renyu ndiite transformed. Hallelujah. Ndisangorinzwa chete mukati meimba ino ndorisiya, but ndiende naro kwandiri kuenda so that I can apply it in my life. Hallelujah. Zvandichadzidziswa kana zvachataura mukati mezuva ranhasi ndigone kunozvi apply mukati meupenyu hwangu. Hallelujah. Ndava James anotaura kuti munhu anonzwa shoko but asingaiti. Hallelujah. Anofanana nemunhu anozvitarisa pamira. Hallelujah. The moment yaanobva pamira anotokangana kuti anotarisika sei, how they look. Hallelujah. Saka toda kunamata mangwanani ano Mwari vatibatsire. Hallelujah. Tongonamata zvekare kuti God have your way in this place. Hallelujah. We are laying down every man-made program. Hallelujah. Tongoti Mwari torai nzvimbo yenyu. Hallelujah. We are here for you, not for men. Hallelujah. Here for God and not for people. Hallelujah. Mwari ngavaite kuda kwavo mukati menzvimbo ino. Hallelujah. Ngatienderi pamberi paMwari chinamata.
Baba nezita raJesu tadzoka zvekare pamberi pechigaro chenyu chenyasha. Tinotenda neservice yanhasi, oh God. We understand, we know that we are not here by accident, nor are we here by coincidence, oh God, but you have preserved us, oh God, for this particular service. You have preserved us, oh God, for this particular moment. We are here this morning, oh God, chinamata. Kuti mukati meservice yanhasi Mwari sanganai nesu. Sanganai nesu mukati meservice yanhasi Mwari. Sanganai nesu mukati meservice yanhasi Mwari. Jehovah, shoko renyu pariri kuuya. Ngaritaure mukati meupenyu hwedu Jehovah. Ngarishandure Jehovah mafungiro edu. Ngarishandure Jehovah mararamiro edu. Ngarishandure Jehovah zvisina kuita zvakanaka mukati meupenyu hwedu. May your word, oh God, bring transformation upon our lives this morning. May your word, Jehovah, bring revival into our hearts this morning. May your word, oh God, bring change in our lives this morning. Ngariuye Jehovah with so much clarity. May we be able to hear so that we understand. Zvamuri kutaura mukati meupenyu hwedu Mwari. Tinongonamata mangwanani ano as we are surrendering this service unto you. We pray that you may have your way, oh God. We pray that you may have your way, oh God. We pray that you may have your way, oh God. Muservice ino Mwari tirikunamata. Torai nzvimbo yenyu, oh God. Tati ndawo yako Jesu. In this place, oh God, tirikunamata. That you may take your place, oh God. Itaizwa muri kuda neupenyu hwedu. Itaizwa muri kuda mukati meservice ino. Itaizwa muri kuda mukati meservice ino. Nezita raJesu Baba tinokutendai nekuti muri Ishe wemazishe. We thank you for your manifest presence in this place. For your word says, where 2 or 3 are gathered in my name, my presence shall be there in their midst. We thank you for your presence that is with us this morning. We thank you for your presence that is in this place. In the mighty name of Jesus, we are praying this morning that you may move as you wish, oh God. That you may move as you will, oh God. May you not be hindered. May you not be quenched. May you not be limited. But as you so will, let it be done in this place. In Jesus' mighty name. Baba tinokutendai nezita raJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Are we all glad to be in the house of the Lord? Amen. Are we ready to dance? Yes. Amen. Jesus. Usuliphathe kahle leli vangeli. Bantu abashani liphathe kahle leli vangeli. Ngoba uJesu walifela makhawu kwinkosi lishumayela uliphathe kahle leli vangeli. Ngoba uJesu
Somebody shout Jesus. Somebody shout Jesus. Tingoona maoko kuna Jesu munhu wese so. Sunday school, are you in this place? Sunday school, I can hear you. Are you in this place? Teenagers, are you in this place? I can hear you. Are you in this place? Attitude. Mwari wandakatenda ndinomuziva, Mwari wandakatenda ndinomuziva, Jehovha wandakatenda ndakamuona, Jehovha wandakatenda ndakamuona, vanenge asvika, vanenge asvika uyo, vanenge asvika, vanenge asvika uyo. Mwari wandakatenda ndinomuziva, Mwari wandakatenda ndinomuziva, Jehovha wandakatenda ndakamuona, Jehovha wandakatenda ndakamuona, vanenge asvika, vanenge asvika uyo, vanenge asvika, vanenge asvika uyo. Chingotambira Jehovha. So. Women of valor, are you in this place? Let me see your hands. Vanenge asika, vanenge asika uyo, vanenge asika, vanenge asika uyo, vanenge asika, vanenge asika uyo. Attitude. Jesu. Ati. So. Ali, Jesus, higher. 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 Maoko. My teenager, are you here? Oza. Just come. All right. My teenagers, just come. We are. I want to teach you a dance. Where's Ruby? Where? Come. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready?
and then repeat. 1, 2, 3. Let's go. Lift Jesus higher, higher. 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 Tengo yese gani, bidam gati. Tengo yese, bidam gati. Tengo yese, ande bidam gati. Tengo yese, ande bidam gati. Bidam gati. Tengo yese, ande bidam gati. Ande bidam gati. Tengo yese gani, ande tengo yese. Sigo bafarira yana mamatio. Somebody scream for Jesus. Varumetatuma, Isu tatuma, where we are. Varumetatuma, Isu tatuma kani, Varumetatuma, Isu tatuma, Baba tatuma, Isu tatuma, Barume tatuma kani, Isu tatuma, Barume tatuma kani, Isu tatuma, Chitsike, Chitsike tatani. Chitsike, iwe chitsike tatani. Iwe chitsike, chitsike tatani. Chitsike, chitsike tatani. Shigo ita imere. Hallelujah. Bakatirira kurumbidza Mwari. Hallelujah. Kuti tishike patinofambiri yose kuna Mwari mangwanani ano. Timuudze kuti Mwari makanaka makatendeka. Amen. Amen. Gore richitanga, hiro rinopera, makatendeka Jesu. Zuva rinobuda, rinonyura zvekare, makatendeka Jesu. Paya wakarwara mudikani, Jehovha vakakuporesa, vakatendeka Jesu. Pamwe pacho wakachema, makatendeka Jesu. Aya Jesu. Mazuva Mazuva
Mwari makatendeka kuupenyu hwedu Mwari. Mushirikazi Mwari makatendeka. Kuna vanorwara Mwari makatendeka mangwanani ano. Tazviona Mwari, tazviziva kuti Mwari makatendeka nguva dzose. Hamuna kufanana nevanhu vanoshanduka. Muri Mwari vakatendeka kumasituations edu. Pakushama kwedu Mwari makatendeka. Pakufara kwedu Mwari makatendeka. Makatendeka Jesu. Makatendeka Mwari amushinje. Makatendeka Mwari munoramba muri Mwari. Iye naravasema yandaravakashima. Etataravakashimana. Iye naravaseterevakashima. Rikata mayandaravakashimana. Jehova makatendeka. Makatendeka mweya mushene. Sisi ezi Samina Zaga Shirwa Zaga Mirasho Ona Nengoni Taka Mirasho Hallelujah.
Baba wedu wakati tanti nokutu amirira kutiuza asi eba panerendo une wari wanotini nokutu wari wanotini nokutu Dia waka kuti
yese yese unokala kaza ijoke chizito chakanaka ndinokutu kami wari wanoti kutu kami wari wanoti kutu kami tinokuremekedzai Mwari wedu wakatsidza munotitungamirira Mwari wendo rweupenyu tinofamba nemi Mwari wakatendeka tinokuonga kunyangwe panguva dzose munesu ini makatsidzira chitsidzo chakanaka munotitungamirira muupenyu tinokuongai mangwanani ano Jesu tinokutendai nekuti panzvimbo ino mangwanani ano muri kutitungamirira Jehovha ngariongwe zita renyu tinokuremekedzai imi munotirwira tinokutendai imi munotikomberedza nemurasvo wemoto mangwanani ano Jesu kudzwai mangwanani ano Jesu tiwai mbiri makanaka changamire tinokuongai mutungamiriri tinokuongai mutungamiriri paupenyu muzita nemuropa raJesu Father we bless your name muzita raJesu Tinosha miswa kwazo inina mabasa iwo akai siwane ameni osea Maka
tinoda kukuzwa mweya mutsvene makafanirwa nekunamatwa manetsa ngati anomwari wakungonamata kuti musangane nesu mweya mutsvene mangwanani anoirai pakati pedu baba nezita rajesu baba wedu mangwanani anotaunganira imi mwari taunganira imi jesu kuti kuda kwedu mangwanani ano jesu tine wako kase wako wedu tinonamata mwari taura nesu jesu taurai mwari neutesi wedu baba wangu variko vanorwara mangwanani ano vanoda kuporeswa variko vakaremerwa mangwanani ano vanoda kutakuirwa matoro yawe variko mangwanani ano jesu vari kukumbira vanoda kupindurwa nemi nokuti shoko renyu rinoti anoda kukumbirwa mangwanani ano variko vari kukumbira jesu vanoda kuitirwa nemi mwari vane mazuva akavharwa jehovha anofanira kuti azarurwe baba vangu nezita rajesu mangwanani anopane meso anofanira kuoneswa mweya mutsvene baba vedu jehovha regedzai mwari kutisiya tiri tega regedzai mwari kutidarika mangwanani ano nengoni dzenyu mangwanani ano vatimiyo akadanidzira akati mwanakomana wadhavhidha tinzwirei wangoni jesu nesu mangwanani ano mwanakomana wadhavhidha tinzwirei ngoni mangwanani ano mwanakomana wadhavhidha tinzwirei nyasha panzvimbo ino yerodhipoti jesu zuva rekupedzisira remusangano tinzwirei ngoni jesu mwanakomana wadhavhidha vurai masuo akavharwa jehovha daburai majoko atakatakura jesu maketani akasunga mukati meupenyu mwari ngasunungurwe nezita rajesu tinodaidza nyasha nesimba renyu mangwanani ano tinoda musangane nesu baba tinoda mwari muzviratidze and for this reason the Son of Man was revealed to destroy the works of the destroyer mangwanani ano mwari sanganai nesu jesu sanganai nesu mwari tiri pano panzvimbo yenyu jesu itai mwari kuda kwenyu muupenyu hwedu regedzai mwari kufuratira kwatiri rerekerai nzeve dzenyu mwari munzwe kuchema kwedu mangwanani ano tinokutendai mwari tinokutendai mweya mutsvene nekuti hamunyadzise tinokutendai mwari vasinganyadzise mwari vasingarevi nhema mwari vasingakundikane mwari vasingarevi nhema jehovha sanganai nesu mangwanani ano zita renyu rikudzwe muzita rajesu haleluya mangwanani ano tingopa chipo chekuombera tichichingamidza nekutenda ivo mweya mutsvene vatigonesa kuti tisangane mukati meimba yavo muzita rajesu haleluya tingagara hedu pasi muuvapo hwamwari taitirwa nyasha mangwanani ano sande yakanaka yekupera kwemusangano kuti mwari vari pakati pedu toda kungosvika patinokwazisa vana vedu vesunday school vari kumashure uko sunday school farirwai muzita rajesu haleluya haleluya toda kukwazisa zvekare vana vedu mateenagers nemayouth vauya kuzonzwa shoko muzita rajesu haleluya toda kufarira vana baba vari pakati pedu vasiya dzimba dzavo kuuya kuzoshumira mwari vana baba tivakwazise nekuvafarira muzita rajesu haleluya ndinongoti vana amai takasimuka tingozvifarira isu varidzi vemusangano vana mama tingosimuka tifarire jesu vatigonera vatiitira nyasha tanga tichitsokodzerwa neshoko kubva musi wechina mwari ngavakuitirei zvakanaka kudzimba dzenyu muzita rajesu haleluya tinotenda toda kukwazisa zvekare vatungamiriri vedu vose vekumadepartments akasiyana-siyana macell group leaders edu madepartmental leaders inzwai kugamuchirwa mukati meimba yamwari muzita rajesu haleluya zvekare toda kufarira our church board vanotirongera
uyezve variwo vakatipawo mukana uno wekuita revival yaana amai. Church board tinokukwazisai muzita raJesu. Haleluya. Tinokutendai. Ndinoda kungofarira zvekare dare raana amai ladies board vanga vachimhanya kubva musi wechina. In fact vakatanga kubata basa iri kare. Mwari kuti vatiitire zvakanaka. Ndichangokumbira kuti vasimuke kuti tivaone tivafarire vana mama vemuladies board. Toda kungokutendai vana mama nekuda kwebasa ramuri kubata. Tinokutendai neeffort yese yamaisa. Ndinoziva kuti tairara usiku pakati peusiku, asi Mwari ngavakuripirei pamusoro pebasa ramunobata muzita raJesu. Haleluya. Mwari ndiMwari vakanaka. Ndoda kuti mangwanani ano kereke tingokwazisa nekumutsa baba vedu vari pakati pedu, baba president namama president. Tingoti mama nababa mamuka sei muzita raJesu. Baba namama tinokufarirai, kereke inokudai. Tinonzwa kuitirwa zvakanaka. Izvozvi vekuFaith Alive vari kungotarisa vachiona panzvimbo pababa pasina munhu. Tinavo pano paRoadport. Mwari vakatiwanira nyasha. Baba namama tinokudai muzita raJesu. Haleluya. Toda kukwazisa zvekare maonline viewers edu vari kutiona vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Inzwai kuitirwa zvakanaka muzita raJesu. Mangwanani ano ndine maitems andinawo andichangokumbira kuti tigoita nekukurumidza. Tichatanga neboka reSunday school. Ndinovimba kuti vava ready. Tichipedza neSunday school tine hospitality and deco vane item yavo. Tozopedzisirwa neHorizon Cell Group. Ndichasira nguva inoi kuSunday school vauye kuzotipa item yavo. Vana vedu tichivafarira. Good morning, Pastor. Good morning, church. Good morning, pastors. Good morning, church. Today I will share reasons we look to the Lord. No matter what happens, we must always look to God. Thank you. Micah 7 verse 7 says, "Therefore I shall look unto the Lord. I shall wait for the God of my salvation. May God hear me." This verse means that no matter what happens, we keep our eyes on God. Just like David and Goliath, David kept his eyes on God and managed to defeat a giant that nobody could defeat. A story never starts bad and ends good. It always starts from a beginning that's always horrible, because God always has a path for everybody that we all love. In Matthew 14:28 to 30, when Peter looked at Jesus, he walked on water, but when he looked away, he sank. That teaches us to always look up unto the Lord. Ladies revival, oh yeah. Ladies revival, oh yeah. Women's revival, oh yeah. Women's revival, oh yeah. Deborah's revival, oh yeah. Deborah's revival, oh yeah. Judges 4 verse 17 to 22. Israel was oppressed, but God was working through an unexpected person. Deborah looked unto the Lord and prophesied victory. Jael trusted the moment God had placed before her. Looking to the Lord means trusting his plan even when it looks unusual. Thank you. When
trouble comes and skies go gray, I'll not look another way. I'll lift my eyes above the storm, for in the Lord my soul is warm. Today, whatever you're going through, don't look down, don't look around, look up unto the Lord. Mwari wariko ichokwadi, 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 Mwari wariko. Tichingodawo kuudza praise team kuti pamachishedza paya tatichisevha energy yekuti tizotamba tega pano. Amen. Amen. Tichiti kuna mama nadhedhi tinoda kutenda Mwari nekuvepo kwenyu. Pa10 years dzatagara tiinemi pano tinoda kungokutendai. Song yatiri kuimba tiri kuidedicata kwamuri. Chero tikatadza isusu hatisi vaimbi tiri vemaruva. Amen. Hallelujah. Makomborero, makomborero, takapiwa makomborero, naivo baba, adesesa taichema, takapiwa makomborero, adesesa taichema, takapiwa makomborero,
Horizon Cell Group. Baba wedu vedenga tose tosangana tichi varumbidza tichi o baba vedu vedenga tose tosangana tichi varumbidza o baba vedu vedenga tose tichi varumbidza oh baba vedu vedenga tose tosangana oh tichi varumbidza oh mwari baba oh mwari baba oh mwari baba oh mwari baba oh baba vedu vedenga tose tichi varumbidza oh baba vedu vedenga tose tichi varumbidza oh mwari baba oh mwari baba oh mwari baba Hallelujah. We want to sing hymn 189. Hymn 189, hallelujah. Tarirai kune nyika uko nokutenda toona iyo babo vedu vadokarako vashingoka zirira isu tichando parao uziwa tichando tichando parao uziwa tichando chikako tichazondo yembera apo irezi zavanikanwa vashe mweya yedu ichafarao ichazororosiwa yeso tichando farao usiwa tichando chikako aiwa tichando farao usiwa tichando chikako chichazondo umirapo chichadokudza zita rashe nyasha yake tichaionawo tazopiwa zororo naye aiwa tichado farao uziwa tichadosvika Yesu tichado farao uziwa tichadosvika baba tichado farao uziwa tichadosvika Yesu tichado farao uziwa tichadosvikako tatitarirai kuneneka Yesu nokutenda taona iyo babo vedu vanokarako vachingokadzirira Yesu tichado farao Mose wati chado chikapo aiwa tichado farao Mose wati chado chikapo aiwa tichado
tichandosvikapo baba tichandofarawo musi watichazosvikapo. tifarire vehorizon cell group pamwe chete nedheko nesunday school vaita maitems mukati meimba yamwari. Panguva ino ndoda kukwazisa vaenzi vari pakati pedu. Tinavo here vatangawo kupinda mukati meimba ino nhasi, vangondiratidzawo nekusumudza maoko kana varipo. Vaenzi vatanga kuuya nhasi, ndiri kuona maoko ari kusimuka. Do we have any visitors who are here for the first time or who came for the first time during the revival week? Can you show me by raising of your hands? Ndiri kuona vari kusimuka. Maashers vabatsirei vauye kuno kumberi. Can you come up front? We want to know you. We want you to introduce yourself. We want to see you. When you're seated in the back, we cannot see you. Let us clap hands for them as they are coming to the front. Let us keep on clapping. Thank you so much. Thank you so much. They are still coming. Mauya, imi mauya, imi mauya. Do we all understand Shona? We all understand Shona. Okay, ndoda kuti muzvizivise nemutoo wandichazivisawo nawo. Ini ndonzi mufundisi Jiriji. Ndinopinda pano paAFM Roadport Prayer Center. Mufundisi wangu ndimufundisi Jiriji, avo vakabata shaya vakagara apo. Alright, ndinogara kuHelder Crane. Ndoda kuti muzvizivise zita renyu uye kuti mabva kupi. Toda kuti mutizivisewo kuti mauya kuzotijoina zvachose here kana kuti matishanyira pazuva ranhasi. Tikaziva nzvimbo yamunogara zvinotibatsira kuti macell leaders vagone kukuidentifyai nekuzokutsvagai panopera service. Saka ndichatanga nevari kuno. Hallelujah. Hallelujah. Ndafarawo kuva kutanga kutaura pamberi pavaenzi. Amen. Zita rangu rinoitwa Andrew Nyeverai. Ndauyawo pano kuzobatana nemi kwekutanga ndichibva kuThokoza ndekwandinobva. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Inonzi Panashe Mutembwa. Ndobva kuFlorida. Ndauya zvamuchose. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Inini ndinonzi Charlene Chideme. Ndogara andisanda kugona kupronounce. Ndane 2 weeks ndiri muRoadport. Ndakarelocate from UK a month ago. Saka ndatongotsvaga closest church ndaimbopinda AFM iri kuAuckland Park because yanga iri padhuze neUJ pandaidzidza. Saka zvamanje manje ndauya zvamuchose. Amen. Ndoitwa Baba Number first name, Jambi surname. Ndiri baba vemhuri. Ndogara muno muLindhaven. Ndofunga ndatoya zvachose nemapurisa. Amen. Ndinoitwa Tandi kana mai Bangura. Ndaimbopinda AFM ndichiri Tandi. Saka nekuroora ndakupinda imwe chechi saka nhasi ndangoshanyawo. Ndogara muVetport. Amen. Hallelujah. Ndinoitwa Mai Chitsa. Ndangoshanyawo ndakatanga kuuya nezuro asi ndakakomborerwa nezvandakanzwa muno. Saka ndinotenda ndashanyawo zvangu asi nokufamba kwenguva tichazojoina. Amen. Tingofarira vaenzi vedu muzita raJesu. Amen.
vaenzi vedu tinokugamuchirai maita henyu nekuuya pazuva ranhasi. Mapapers amapiwa ayo anotaura information yechechi yedu munozoverenga kana chechi ichinge yapera. Pane mamwe amapiwa anoda kuti muzokomplita madetails enyu, mokomplita madetails enyu kana manyora munozopa maashers avo vakapfeka red and black during offering time. Tinokutendai, endai henyu munotora nzvimbo dzenyu, feel at home. Tichitenda Mwari muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kuti ndisire nguva inoi kuna Professor Nyabadza vachiuya nezviziviso zvezuva ranhasi. Hallelujah. Amen and amen. Ngatimboombererai mama maoko vari kutichera zvakanaka muzita raJesu. Amen, amen. Aiwa, tinotenda Mwari. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama, uye ruremekedzo rwangu kuna president namama. Regai ndingoita yangu yezviziviso zvezuva ranhasi, tingoudzana kuti svondo rineri tiri kufamba takaita sei sekereke. Hallelujah. Amen and amen. Regai tizivisane sekereke kuti mangwana, Monday, we know it is usually a day that we fast and pray church, but hanzi namufundisi mangwana endai munodya muchinamata nemhuri dzenyu muri kudzimba. Hallelujah. Handiziva hangu kuti vari kupembera inyaya yekuti kudya kwacho kwakawanda here kana kuti, but regai tingoti mangwana we are only tiri kungonamata tiri kudzimba nemhuri dzedu, Mwari vachikudzwa. Amen. Sekereke tiri kungoramba tichiuchidzwa kuti we still have our lunch hour, let me not say lunch hour, lunch time prayer meetings or lunch time meetings nadedi tinenge tiinavo vachingoti vachitikurudzira tichinamata just during lunch hour. It is a nice time just to break uchimboteerera shoko raMwari, just to break uchimbova naMwari panguva yekushanda kumabasa kwedu uko zvichingotiitira zvakanaka. So our meetings are there at 1 p.m. usually by 1:15 vanenge vatopedza zvavo, but please tune in, just diarize it and make it a time that you will be with the Lord each and every day. Ndo zvandinofarira sangano rino, ndo zvandofarira pano kuti hatimirire musi weSunday chete. Every day is every day with God. Amen. Right, my midweek services edu, they are continuing. This week takanga tisina nekuda kwerevival yatakanga tiinayo, but this Thursday we are meeting midweek. Tine maridzo yatiinayo na 7 p.m. Please just tune in, zvigotiitira zvakanaka. Mwari vachirumbidzwa. Amen. Ma couples tiri kuyeuchidzwa kuti musi wa22 we have our couples meeting yatiinayo online yatiri kudzidziswa pamusoro peparenting. Ndofunga ndiri kutaura izvo nai parents ese. Saka hanzi, it's not about couples only. As long as you are a parent. Amen. As long as you are a parent, let's meet during this particular meeting yemusi wa22 yoyi. Baba tiri kutanga nenguva, is it na 9 p.m. So we are meeting at 9 p.m. zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Chiziviso chandiinacho chiri kubvawo kune vanoita zve-soup kitchen pano kana kuti vari kuministry ye-soup kitchen. Ndaudzwawo kuti pane tumakadhi turi kumashure uko twatiri kukumbirwa kuti kana usati wava nekako, please torawo. Kana kuti regai nditi kune vandipa inini, mukangoona asina, ndapota zvangu vapeiwo kakadhi kako vaite part and parcel of this particular mission. Saka this soup kitchen is still going on, and vari kuitungamirira vari kutenda, vari kubatirana navo financially, vari kuuya pano maSaturdays, mavolunteers nemapartners vanoda kuramba vachibatirana neushumiri uyu, you are welcome. Vane table yavo iri pamashure apo yakanzi social welfare iyo. Please ngatiende ipapo kana tiine zvatiri kuda kucontributa muzita raJesu. Amen.
kereke tiri kuyeuchidzwa kuti musi wa24 May tine Holy Communion kureva kuti vanoshanda paaltar ngatigadzirirei chiitiko chemuviri washe pazuva irori. Regai tiyeuchidzaniwo zvakare sekereke announcement yangu iyi. Our online presence is guaranteed. Tiripo pa Facebook, tiripo pa Instagram, tiripo pa YouTube, tiripo pa TikTok. Hauna kwaunotishaya. Kana uchinge wangonzwa kusurukirwa usaende kumareels mamwe. Enda unonzwa kuti pano panga pachiitwei. Zvese zviri kuitika pano zvanga zvichiitika kurevival zvichaitika zviri kuuya zvatakatarisira. You can go there on these maplatforms iwaye zvakatotikoshera. Regai vatangoyeuchidzanawo kuti se media team yakandizevezerawo vakati actually your engagement pama social media platforms aya yakutounzawo mari kuchechi kureva kuti as you engage we are actually paid as content creators ipo panapa pachechi kureva kuti iwewe neni titori nebasa rekungoramba tichingoenda pa social media platforms edu kana pama social media handles edu kuti zvitiichire zvakanaka. Amen. Kereke tinoyeuchidzwa kuti invite someone this Sunday. Don't come alone. Invite a colleague, invite a relative, invite a friend. Chingouyaona someone kukereke. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen and amen. Sekereke tinokurudzirwa kuti kana tine maitem atinoda kuita ngatingouyai tiite maitem. Kana uine zvawaitirwa naMwari uyaupupure. Kana uine uchidawo kuimba, amen and amen. Tine boka rataura kuti isusu tiri vemaruwa batinoda kuimba, vakaimba zvikangotiitira zvakanaka. Sununguka kuuya uchiita item uchingotenda Mwari wako nechero zvaunenge waitirwa. Amen. Tinokurudzirwa sekereke kuti tidaro. Regai ndipe chiziviso ichi chandaudzwawo netimu yedu rekuchurch board. Musi wa30 May munhu wese anonzi cell group leader kana kuti every cell group leader muri kuuya pano. Ndofunga time yacho baba Nyamunga toti matingova izviya hanzi munouya na2 but iri different. Hanzi muri kuuya na2 but muri kuuya kuzoita t na2 kuri kuuya kuzoitwa t na2. Kuna vasingamwi t masikati iriko t kureva kuti t yakatikoshei ine kautii kayo kainako. Saka macell group leaders ese uyai pano na2 PM musi wa30 May mugosangana nababa Nyamunga netimu yavo muchiita zvamunenge muchiita. It's not for a very long time but it's a very short time yamunenge minayo. Regai tingoyeuchidzana kuti vaenzi vese vauya pano ndiri kukumbirawo kuti muzosangana neni apo pakanzi connecting lounge apo kureva kuti patiri kupedza service ndiri kutarisirawo kusangana na brother Andrew na sister Panashe na sister Charlene na baba Jambi na nevamboti ndaimbonzi Tandi na Maichitsa. Ngatisanganei ipapo tingoonana kwakanguva kadiki-diki Mwari vachingokudzwa. Sekereke regai tingoyeuchidzana kuti pano tinosapota zvinoitwa kumission house kureva kuti iwewe neni tinofanira kushanda naseo group leader wedu panyaya dzekusapota zvinoitwa kumission house. Regai ndichatotora kanguva kadiki-diki kandichakumbirawo mufundisi next week ndingotaura a little bit about nyaya dzekumission house iko kwedu kuti kunofamba sei. Hallelujah. Regai tingoyeuchidzana sekereke kuti pano panobviswa zvipo uyezve panobviswa zvegumi. Tinoremekedza Mwari through our giving. Takaitirwa zvakanaka isusu. It's not a hustle kana uri kuda kubvisa chegumi chako. It's not a hustle kana uri kuda kubvisa chipo chako. You can go onto your cell phone and do an EFT. You can actually also do my ATM deposit kana wapfuura nekumall. Or unogona kubvisa chipo chako during the service ipo pano. Uye kumashure uko kune maswiping machine ariko. You can go and swipe. Zvichingotiitira zvakanaka. Regai ndidzosere nguva kuna mai mufundisi vandipa. Mwari vachikudzwa. Amen.
nekutipa zviziviso. Ndoda kungotendawo vana mama vakatitungamirira paintercession parevival yedu, Maimukomba Choto, Maisanya Mawe namama Tolana. Ndigotenda zvekare ma-MCs edu kubva musi weThursday, Maichimbi, Sister Joyce naGogo Zhakata. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Panguva ino ndoda kuti ndingosimudzawo mufundisi vachiuya kuzotora nzvimbo ino tichivaomberera maoko, tivakwazise nekuvafarira muzita raJesu. Amen. Mukadzi wangu iye ndimbabve yangu iyoyo. Hallelujah. Mama Nadedi garai pasi. Thank you so much. Hallelujah. How many are blessed? Unoziva here kuti kune mamwe madhimoni anogona kukuremekedza nekuda kwemunhu wawakambokwazisa. Mungwaza kudai. Vananga nchiti vanhu unzai vana vanamatirwe napresident. I didn't really want him to speak words. I just wanted him to lay hands on them, so that mweya wechigochani ukada kusvika unoshaya airport, because pane rumwe ruoko runenge rwakambopfuura nepo. Amen and amen. Panzvimbo pakapfuura negreda unozviona kuti pambopfuura dzimwe motikari, but pane chimwe chapfuura chichipfumbudza nzira. Haudi kumboudzwa. Guys, don't underestimate the person that you greet or the person that is within your area. Don't underestimate the presence of generals of God. Pamwe pacho vanhu tiri kujairira anointing. Unoziva kuti kungoendawo pachechi panombodaidzwawo mapresident. Vachikani vanga vari pano, vangani vanorangarira. Ini ofisi yangu inorema iyo. Kwete nekuda kwezvandakaita. Vachikani vainyora so varimo, so vachinyora manotsawo so. Vamashobo vachinyora varimo. Vachiyangu vachimwati yawo imomo. Saka dhimoni ndikadada tiri netse noti iwe uri kuziva here akambomwira timu. Kana uchida kushishidzira mapurisa kuZimbabwe, asi zvinoda uine mota yakanaka. Because vanotanga vatarisa mota yako kuti uyu munhu angazive vanhu ivava here ava. Ngoti vakomana zvamuri kutaura ndazvinzwa, but regai ndifone kuofisi kwenyu. Ndakavadaro pabhubhi, zvikati mota yako haina reflectors. Zvikati yangu inawo akavakirwa imomo. Zvikanzi saka baba hatisi kumaona todai kunamira. Ndikati zvamataura ndazvinzwa, chindipai force number yenyu ndifone kuofisi kwenyu. Haiwa mutemo hausati wataura wemukati pfuurai. Unewa rifea kune mamwe mazita asina zera navo. Isu taropafadzwa kuti president vari pano, kune mamwe mamhepo anofana kungoremekedza building inoi nekuda kwemazita akapinda pano. Mazazva ndikoitatangura kungotozita so izvozvo ndichazotitorwa foto uri mugrupu woita dzungu rekutiza. Ingomira ungosviko even uri 2 meters away ungotova varipo, ndatorwa foto nani navo. Pamwe pacho vanhu vari munetwork yako vanodependa mhando yeanointing inouya kwauri. Can I repeat this? Chicken is chicken. Chicken is chicken. Kubva panguva yambuya nehanda, kubva kunguva yaNoah, kubva panguva yaPeter, chicken ingorichi ichicken. But usanyepe kuti yaunobika iwewe mufiriji yako yewhite yaakuita krimu nekusagezwa inofanana neyadyiwa kuState House. Same huku iyoyo inoiswa value neaidya. Unotenderana neremupostori. Huku iyoyo inoiswa value neaidya. So ndikuti mangwanani ano pamwe pacho shoko rikataurwa ingonzwisisa kuti rataurwa nani. These generals when they come, they need to speak once, we hear it 10 times.
ini ndakabatsirwa kubhadhara chegumi nawamukanga ndiri kuprimary vachiti ukaverenga chibage chikasvika pa9 chechi10 ndechamwari. Until now it has never been a problem. Ndakasangana na general aiwa ndaidzwa baba vachiti wanga vari musame class nawamukanga. So you hear what I'm saying? So panotaurwa nana baba, even wakataura 5 minutes, let's take those words and practice them. Pane pazvinochinja. Manzwa zvandotara kunzi simuka nemunhu mukuru nekunzi simuka neshamwari yako zvinhu zvakasiyana. Naungotenda Mwari neuwepo hwababa. Edwe manheru ndakanzwa chinhu wani chakanzi don't be the leakage. Asi kutaura rimwe racho kunzi yawe which iroro ndibatsire ndirege kutaura. Tinotaura kuti in the network of praising the Lord, don't be the leak. Usatendera mvura yaiswa nevamwe kurasika. Amen, amen, and amen. Asi ye which you inoda apostle chengu. Kuti titori nevaroi vedu muno. Hallelujah. Hallelujah. Dautenda Mwari zvakanyanya ne ngatore nzvimbo dzedu just 1 minute. And ndine men's fellowship tickets baba Mshakwe mozomatora atuda kuenda kunoita joint venture neRandburg assembly kwababa namai Mfundisi kasiya kambiri enda musi wa30 manheru tichiona Champions League. Vakainvita ma-speakers anenge achitaura concerning vana baba. Vana mama chete ndiitirewo maoko mudenga yakayaka. Pakati pavo pane murume anodzidzisa nzira dzekurega chihure nekudiscourage chihure. Iwe wako unenge uinaye mumba ngaanodzidziswa. Kutarisa murume wako kuti baba endayo uko. Vamwe makanyarara. Saka muswe kuRandburg, I think ticket iri kuita 300. It includes food and the venue atiri kushandisa to watch Champions League. But Champions League is not important, it's the teachings that we are going there. And let's network with other assemblies so that we strengthen our relationships and also our scope of thinking. Parenting Day, every parent is joining. We are trying to check how best can we raise these kids. So we are asking every parent, my single mothers, my single fathers, my grandmothers, my grandfathers, fathers and mothers, let's all join in the comfort of our home and we discuss how to raise our children. And my modern, I'll give Sister Rumbi about 5 to 10 minutes in that meeting. She's not a parent yet, to explain the challenges of the teenagers. Because she's also a teacher and a master's holder. So she will help us in knowing the challenges that our children are having. If you don't know what they are going through, you can't help them. Amen and amen. So we will be also asking Pastor Mainya Badza another 5 minutes or to 10 minutes to explain the challenges the Rukuma Sunday School. You see what I'm saying? Then youth, so we want it to be inclusive. We are starting from Vanavariku 0 until Variku kindergarten, Variku preschool, high school, university students, especially the gap between kugraduate kwemwana nekuroorwa kwemwana. African parents, we help them to walk, we help them to use the pot, we help them to do this. When it's time to marry, we think it's a taboo, and our children do not have guidance. Hapana chinonyadzisira pa marriage. Ndosaka kwakagadzirwa imba inonzi bedroom. We want to discuss those, especially fathers to daughters. We need to talk to our daughters and guide them. Tinema cultural barriers
atinenge tichidzidzisa ipapo. So I encourage every parent to be part of that meeting. Ndakaona kuti vanhu vazhinji, they don't take it serious until they are struggling. Hallelujah. Then I want to encourage evangelism. Give birth spiritually. Invite someone to church. Give birth spiritually. Share the word of God. It's a command in Matthew 28, verse 19 and 20. We should do that. It's one of the commandments that has been given to us that we need to do. Then lunch hour, it's only 15 minutes. I'm asking you, I'm begging you, join me. It inspires you to carry you through the week. The problem with the church is we wait to pray on Sunday. Rituals are done every day. Can I repeat this? Rituals are done what? Every day. Isus, we only pray on Sunday. So I want us to take note of that. Let's join in. Muswe every day, 1 to 1:15, I'll be done. Just a short message. The more content you put in you, that takes precedence. Pane mazuva andaiwacha news zvekutodaro. Ndaiva a news follower, ndikasvika mumbando isa news. Ndakazoona kuti the news was turning me into a negative person, and I stopped it. Because most of the news is negative. Kwakati kwafa vanhu 10, pakati pabaiwa munhu nebanga, kwakati kwarohwa vanhu, kuUganda kwafa vanhu, kwakati kwavharwa, kusvika ndaona kuti my mind was focusing on the negative. Every social group that you are in, please preserve your mind. Don't sell your mind to the devil by inputting evil stuff. Amen and amen. So ndakati reduce my time yekuwacha news, because zvese zviri panews kungorovana chete. And I've realized that even the church is corrupted. Now, hakuna munhu ukauya uine sutu nyowani hatitauri. Asi ukauya uine isina kuainwa totaura. So we have taken the mindset of the TV of repeating negative and ignoring positive. Ndaibvunza mumwe munhu kuti baba namai nhingi vanga vachitukana pachechi. Ndikati ndine 10 years ndichivaparidzira vachidanana every Sunday. I can't be disturbed in a one day ravatadza kunzwisisana. You hear what I'm saying? So those are some of the things that I'm encouraging you. By hearing the word of God, just 15 minutes may transform your life, may encourage you, and may improve you. Regai ndaakinoleja mukadzi wangu anga achicheya zvakanaka. Mai vanochena ava. Hey. Kaita mukadzi asina kukakavara unotenda Mwari. Kaita akakakavara unenge wakagara pachitsuvi chemba. Mai vanogona ava. Perfect for me. Very perfect for me. Ndaivaseka vachiti ndinoenda ndikati uchiende pinda akakupa mweya wekufema. I found vaine 18 ndo patakatanga, vaine 19 ndo patakatanga kudanana. Tikazororana vane 23, ini ndane 26. So makore avararama neni awanda kudarika avakararama vega. You see, kuna munhu kuti kana asipa function, it's one of them. Even vakanyarara vakagara apa vanenge munhu akabata remote ndo mabhatiri acho. So inini ndinovada zvekurevesa. Zvekutorevesa chaiko. Ukavasangana nawo muti kune mukomana akanaka anokudai. Iwe chintaridza kuti ndakashata. Mwari vakatoti ndinake because vaizwa kuti ndichazoita mufundisi. Alright. Nhasi taitirwa zvakanaka zvakare. Baba naamai vari pakati pedu. But pane chinhu wani chisati chaitwa. Mama vasati vataura nesu. Chokwadi, mama musati mataura nesu.
So tinoda kuti masikati ano ndiri kusimudza baba naamai, but ndoda kuti mama vataurewo nesu. Baba tiri kudhimanda sevana kuti tinoda kuti mama vataure nani nesu. Isati nangwa tiri kumhanyira, mama taurai nesu, baba wazotibatidzira. Tiri kuda kuti mutaure nesu. Hatigoni kuenda chechi, vangani vari kuti hatigoni kuenda kumba mama vasina kutaura nesu. Takamirira izwi raamai, nai takamirira izwi rani mama. Tinoda kuti atisi even dzikaita 2 minutes ingotauraiwo nesu. Mozopa henyu baba mukana, but imi imbotauraiwo nani nesu. Chechi vari kufarira baba namai chingondiratidza nekuti maoko mudenga yakayaka. Chechi takabvumirana, uyaiwo mundione. Toda kuti baba tinofanira kupa baba namama chipo chavasati vambopiwa muSouth Africa neassembly yeshona. Vangani vari kuti tinopadarika ipavo. Ndine vanhu here? Vana vaPastor Chirichi woye! Vana vaPastor Chirichi woye! Anditi munozviziva kuti tisu number 1. Hakuna number 2, hakuna number 3, hakuna number 4. Dzimwe chechi dzinotangira pa5. Isu tisu number 1. Chimbozviomberera maoko mangwanani ano. Mama uyai muzotora nguva henyu. Tese takasimuka. Tese takasimuka tichigamuchira muranda waMwari nenyasha neanointing, the highest office in AFM of Zimbabwe, the highest, the first pamusoro pemazida ese. Chimbopururudza, chimbofarira mama mangwana, chimbopururudza tione, chimbofarira muranda washe, chimbovafarira nezita raJesu. Unogona kudarika ipapo, farirai varanda vashe. Munogona kudarika ipapo, imboita mere mere tinzwe pamberi paMwari muzita raJesu. Amen. Amen. Rugare. Rugare uko. Ndoda kutenda Mwari mangwanani ano. Titore nzvimbo dzedu nai. Ndichiremekedza baba vandakauya nawo, baba Chiyango veAFM of Zimbabwe. Tagara kwemakore 47. Sometimes tinofamba tese tiri bhandi nebhurukwa. Ndoda kutenda baba nekungo ndigamuchira. Kuna ana mai vamwe vasingagamuchirwe naana baba. Vanogara mumba asi baba havagamuchira amai. Vamwewo tichirudzii. Munoziva mukaremekedzana, mukapanana nzvimbo yenyu, zvinoita zvakanaka. Hazvizvidzise shoko raMwari. Unoona vamwe mai vachida kutora nzvimbo yababa. Ndakazotsiura vamwe ndikati kunyange muchiwana mari yakawanda, hamuna right yekuda kuita overrule baba. Kana ukasenza sei ukawana mari inopfuura yababa, ndoda kungobatsira chechi baba ndibaba. Ndiwo musoro wemukadzi, musoro wemba. Kristu ariye musoro kupfuura misoro mimwe. Handiti tikangoshanda takadaro, even kumba nekukereke, kereke hairemi kutungamira, fundisa havaremerwe nayo. Asi amai vakada kungoti baba, vanotoziva kuti panapa ndotombonyarara, nekuti amai vanozondibata kora. Ukazouya kuchechi iwo wambobatwa kora, vhangeri rinoshaya basa. Saka kuti vhangeri rive nesimba, amai kungozviisa pasi pababa. Kunyange vakava vapfupi pfupi, kunyange vakava chirema, kungozviisa pai. Kune vakadzi vandiri kutonzwa vari muno vanodominate ana baba. Inini for 47 years ndinovapa nzvimbo yavo. Handigone kuti chinhu yes, ndinoti baba. Ndabatsira ana amai vakanditarisa.
kuna ana amai kakani pakauya nyaya vanoda kuipedza ivo amai haisi nzvimbo yenyaya ana amai. Ipai kuvaridzi venyaya monzwa kuti vanoti kudii. Baba ndo finalty vana amai. Hanzi hai ndakazodzidza kupfuura baba saka baba nokuda kwokuti ndine mari yako haisi power, iri powerless. Asi ukangozviisa pasi pababa ivavoga vanokuremekedza zvokuti ende zvavanokuitira zvakanaka kupfuura ameno kuti kupfuura zvimwe zvinhu zvose nokuti unenge wazviisa pasi pawo. Ndabatsira vana mama nana baba, ndakuya kwamuri vana baba, regerai kungoda chete ana amai ava kuti amai vaitewo zvinhu mukati memba vanoda kupiwa mari. Vapei mari vana amai vava. Ima amai kana mapiwa mari musaspende mari kuti kupfachura kwokuti mangwana hamuchada kuishandisa. Totanga tabvisa chegumi seed offering kuchechi, tosarawo tiziva kuti kune mari inoda kai health cover, kune mari dzinobhadharwa. Handiti kune mainsurance tatanga Mwari tobhadhara. Amai vakachenjera vanochengetedza vachiziva kuti mangwana ndinoita emergency, ndoda kudya. Ana baba muri kupa here ana amai mari uko? Muri kupa here vana amai? Kune vamwe vasingape. Ana amai vakapiwa mari ka vamwe vanoita zvinotyisa. Do something nemari iyo matanga Mwari. Kana baba naamai manga musikabvise chegumi vakanditarisa, bhaibheri rinoti ndiedzei, endai munobvisa zvegumi chaizvo, kwete kubira mari. Ndiani akafa mubhaibheri vataura nhema ivo vanyeperana murume nemukadzi? Anani vakafa. Ko imi mukangobvisa chegumi, upenyu huri kuoma uyu pamwe huri kuomwa nekusaita zvinodiwa naMwari. Ukangochibvisa haufe, unorarama. Unoona mablessings achiita overflow muupenyu hwenyu, muvana venyu, kunyange zvamunobata nemaoko zvinoendeka. Ana baba muri kundiona here? Vamwe vati iye anotambira kamari. Aiwa, amai vanoda kupiwawo kamari. Nemateenagers muri kundiona here? Mateenagers, stay away from sex. Mateenager muri kundinzwa here? Usatendere mwa munhu kukubata-bata miri wako sedomasi repambare rinongobatwa neeverybody. Don't allow that kuti zviitike muupenyu. Mateenage muri kundinzwa? Kana kungoda kuita mahugs akapfurikidza, stay away. Kune mamwe mahagi mamwe unotoona kuti aya hana mweya waMwari. Ndizvoka? Zvinoita kuti unokura muchikristu chako usingararame munzira dzakaipa. Even shamwari chaidzo kuchikoro, stay away from shamwari dzisingatye Mwari. Ukajoina nembavha mangwana uchava mbavha. Ukajoina nemunhu anotya Mwari iwe uchatyawo Mwari. Isusu kare kuchikoro taenda kuma-SU asati ako kunonzi imwe yainzi evangelical fellowship yataienda. Taenda kumatrip tichidzidziswa shoko raMwari, takakura tichitya Mwari. Newe ukanzwa mumwe munhu akuti hendei kune mamwe mapati unonodirirwa madhiragi mukati imomo, ukanga wakutadza kuziva kuti uri kuenda kupi. Saka stay away kumafriends asingaite sei mateenager. Kana wangoinaye nhasi vhoti zvangu newe no, ndakutsvagawo shamwari dzinotya Mwari. Ndotaura kukereke yaJesu. Pandakasvika pano ndinosifamba stereki nababa, ukasvika pane dzimwe chechi unonzwa kuti haisi FM. Disorder. Hauone rudo pakati pevatendi, unoshaya kuti woita seiko. Ugona amai mfundisi wacho vanenge vachirova kwawo
pastor wokwake, vatendi kwake, but panapa ndakaona order. Ndoda kukutendai. Ndoda kukutendai. Ndakati kuna baba, dai vamwe vanhu vachidzidza system inoitwa nevamwe. Kuna mata hakuna kuipa but maitiro acho unoona kuti mamwe anotobvisa vatendi pana Mwari ivo vauya kuchechi. Rambai muine mweya iwoyo. Ndichida kutenda ndakubva ndangoita handichadzoka futi pano. Ndoda kutenda patakauya. Toda kutendai baba naamai mufundisi Jiriji. Veprotocol. Unodhiraivhwa zvako pamwe unotoda kubatwa nehope. Unouya uchitorwa uchiona kuti vanhu vane spiriti yaMwari. Pane mumwe akamboti dhiraivha nababa handiri kutaura kwatakanga tiri. Akati dhiraivha taisvika kuchechi taakutoda kumhanyira mumatoilets kana kuda kurutsa. Ndakazoti kuna mufundisi baba, ndakuudza mufundisi baba vakati aiwa mai. Tikati baba hazvisi right, ivo havazvizivo. Ndobva ndati kuna mufundisi drive wenyu akanaka fani. Asi hatanzwa nekujamba jamba. Mungatichinjirewo here? Zvikanzi mama matogona. Patakazopiwa mumwe, taisvika tamboti batwei nehope. Nokuti anenge achidhiraivha. Saka ndoda kukutendai madhiraivha ese. Handina kompleni. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Nana mai. Unotoona kuti uyu uno ari kukubata ane mweya waMwari. Mumwe unototya kuti yowe, zvino uyu ari kufamba neni uyu anenge achandinyudza. Asi ndoda kukutendai. Nemweya waMwari uri mamuri. Ndigotenda bhodhi repano naana amai. Ndakagara dare nemadzimai. Unotoona kuti zvavanotoita anzimai Shakata ndova ndakaona ndosiniya varimo. That is excellent. Excellent. Nemakomiti member. Ndoda kukutendai nokuti kwandinofamba uku unopinda bhisi nevemudare. Vamwe vanenge vasingadzidzisike. Vamwe vanotokuudza iwewe kuti isusu tinodai. Asi mweya wandakaona, rambai muine mweya iwoyo. Nemadzimai batiranai namufundisi. Nedare zikanwa kuti uri mutendi, full member. Kwete party time. 6 months aonekwe kuchechi. Wozobuda wouya. Iva full member. Zikanwa batirana nevamwe. Ndo chinoratidza kuti uri muKristu. Ndinongoti Mwari wenyasha ngaakuitirei zvakanaka. Ndinonamatira nzvimbo ino kuti Mwari aitire zvakanaka nokuti ndiri kuona zvibereko zvechechi yenyu. Mwari wenyasha akuitirei zvakanaka. Mazviita. Uchirirai baba vangu vachiuya. Ndo baba, ndo mento wangu. Vakandita amai aiwa. Indobva ndati sorry baba. Vamwe vanhu havagone kuti sorry ka. Anzi zviiteka izvozvo. Asi kuti zvinhu zvinake kuona kuti panapo waita error. Learn to say I'm sorry baba. Iwo baba wakanoziva kuti nhasi ndatsamwisa amai. Mami, I'm sorry. Thank you. We may be seated. Mangwanana anoishowe madzishe mbiri nokukudzwa ngazvive kwamuri. Isu kwete amugoverane kukudzwa kwenyu nemunhu. Mangwanana ano baba patava kupinda mushoko renyu. Ndinokumbira baba vanorwara vapore. Vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe. Shumirai madambudziko evana venyu, sanganai nokushayiwa kwavo panyama nopamweya. Komborerai muranda wenyu wamakatuma panzvimbo ino. Ropafadzai baba muzita raJesu. Amen.
Regai ndipe kutenda to the angel of the house, Baba Mfundisi Chiriji. Thank you so much. Baba Naamai. Pamwe amuzvizive amai vanobika. Amai vanobika ivo. I enjoyed every meal. Ndaitomboramba kuti vanditsvagireko kunodya samwe ndichiti aiwa ndoda kudzokera kumba. Kune chikafu chandinofarira. Thank you so much, Mama. Oh, she's truly a mother. She's truly a mother. Thank you very much. I was wondering kuti sei Jiriji akadai, but ndakazoziva kuti kumba kunama. Thank you so much. Baba Naamai, we are very thankful. Kereke yenyu tinotenda zvikuru kwazvo. Tiri kuona nyasha dzaMwari. Tiri kuona ruoko rwaMwari pakati penyu. Zvinongowanikwa chete kana kereke ichibatirana. Chokupedzesera chandoda kutaura ndisati ndapinda mushoko ndochokuti pose pamunonamata musakanganwe kunyengeterera mufundisi wenyu pamwe chete nevana vake. Hondo dzaanorwa nadzo amudzizive, haana wokutaurira. Asi please munyengeterereiwo. Zvimwe zvinomutadza kusvikira iye zvinoda kunanga kuvana. Saka munonyengeterera mufundisi wenyu nevana vake vose. Pray for him. Though you don't say amen, but it's true. Namatrai mufundisi wenyu kuti zvose zvifambe zvakanaka. Baba Mfundisi Chiriji, I'm so thankful for the invitation. I have learned a lot of things from here. And aona zvinhu zvakawanda. Nguva dzacho dzafamba. Kuchechi kwangu vari mu2nd service. Service yokutanga vanotanga na8 o'clock. Vopedza na10, that is the English service. Inenge ine vanhu vashomanana vanesvika 700, 800. Second service inenge ine vanhu vakawanda, inenge ine almost 2,000. But ishona service, but ndo mavari izvozvi. Now, I'm so thankful kuti nyasha dzaMwari dzinemi. Zvikuru sei ndiri kuona vana baba vabva zera vakura. Chechi ino inoramba yakasimba nokuti vanoramba vachidzoreredza vechidiki. Oh, hallelujah. Vechidiki vanenge vakatarisa imi vana baba. Saka whatever zvinoitika zvinenge vanodzororeka kana vachiona kwamuri. Handisi kutora nguva yenyu refu. I'm not a long speaker. I'm a very short speaker. Ndiri kuda kutaura. I don't know what to say. But I was suffering indecision what title to give to my message. But let me begin by saying faith that never fails. That in Ruda kutaura pamusoro pei. Now, musi wokutanga ndakataura pamusoro pei vakanga vari muno nemusi wechina. Ndakataura pamusoro heavenly citizenship. Kuti tine citizenship iri matiri. The following day ndakati, activate the power which is in you. Now, Nezuru, we're talking about sacrifices. But nasi, ndikuda kutaura pamusoro pe kutenda. Chechi yedu inonzi Apostolic Faith Mission.
kutenda kwevapostori. Hatifambe nokuona, tinofamba nokutenda. Kuchechi kwangu tinotova nekorasi yatinoimba yokuti tinofamba nokutenda. Hamungaigone ningadai ndaiimba. But 2 vaKorinde 5:7 apo ndo patiri kutanga napo panongoti for we walk by faith and not by sight. Ndo zvinoreva vaKorinde ivo vavo. Maiona ka ndizvozvo, for we walk by faith not by sight. Kukundikana kukuru kuri pakufamba nokuona usingafambe nokutenda. Bhaibheri kuOld Testament kuna must be Habakkuk akaprofita achiti Mwari ari kuti the just shall live by faith. Vakarurama vangu vachafamba nokutenda kwete kufamba nokuona. Vakarurama, handisi kureva vasina kururama, vanofamba nokutenda kwete nokuona. Ini ndo zvandibatsira upenyu hwangu. I've been walking by faith all the time. Zvakavimbiswa naMwari muBhaibheri ndinozvigamuchira. Ndofamba nokutenda zvichiitika. I took my wife for a holiday. Ndaiva nevana vangu vaviri, vamwe vaviri vanga vari kuzvikoro. Saka nanga ne2, a boy and a girl. Saka tanga taenda kuKariba. Tiri paKaribia Bay Hotel. Tanga tapedza kudya. Saka tanga takubuda paKaribia Bay Hotel. Tichida kuenda kumahombe kombe. And then now I'm driving Dzangadzira about 8 o'clock usiku. Pandikanga ndakukona uku kune gomo, uku kune materu. Murodi mune 2 bull elephants dzairwa. Nzou dzairwa idzodzo. Kumashure kwangu kune mota 6. Kuti ndirivhese varungu vari kutora mapikicha ndiri kuda kuti nzou dziri kurwa. Mwana wangu mukomana ndiye akatanga kutaura. Zvakanzi, Daddy, my legs are shaking but I'm not shaking them. Zvakanzi nomusikana ngari baba, zvakanzi, and mine too, Daddy. Now, do you want us to go? Zvakanzi, yes. Ndokubva ndati, you elephants, out of the road. In the name of Jesus, I want to go. Dzose ndokubva dzangoti one time kumawero uku. Saka nzine mwana wangu mukomana, kumanga muchinonokerei kutaura baba? Ndakati ndanga ndichiti mumboona. Saka nzi hazvisi zvokuona. Baba ngatidzokerei kuhotel. This is not the right time to go. Ndakati no, fear not. Mwari vanesu. Zvakanzi shuwa nemwana wangu ndazviona. Mwari ane. Wakarurama anofamba nokutenda. Now ndakutanga kuparidza, muneni here? Are you with me? Now Jesu anotaurira vadzidzi vake kuna Matthew 21:21. Anovataurira anoti, chokwadi ndinoti kwamuri, if you have faith and do not doubt, you will not only do what has been done to this fig tree,
But also if you shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, it shall be done. Nditarise zvenyu ndiri kutaura kune vanhu vane madambudziko avainawo. Nhasi tinoda kubuda mumadambudziko iwayo. I want to be more practical than theoretical. Are you understanding what I'm saying? Now, nyaya yakaitika ndeyekuti Jerusalem is built on 7 mountains. There is Mount Zion, Mount Moriah, Mount of Olives, and those are the mountains. Saka vaibva kwaigara Maria, Marita naRazaro. Vaigara kumusha unonzi chiko paBethany. Bethany iri kuSaido, kuMount of Olives iri panapa. Saka Jesu ari kubva nekumount of Olives ari kuburuka kuti vanoyambuka Kidron Valley vobva vapinda muJerusalem, mumadziro eJerusalem. Ane nzara, kune madzimai kavanongonzi madzimai zvavo asi havazive chine nzamai. Akaregera Jesu achibuda asina kudya breakfast. Akufamba ari kuenda, ndopaanoona muti womuonde, akati nzara yapera panapa. Inzara rudzi munhu abuda mumba, dzimba dziri papo panapo, kureva kuti ana Maria naMarita havana kubika. Akati nzara yapera, ndopaakaona asvika pauri aona hamuna maonde, zvakanzi kusave nemunhu achadya futi chinhu pauri. Ndokubva vapinda muJerusarema ndokunoshumira, ndokubva vadzokera kuBethany ndokunorara. Mangwana vakudzokera kuJerusarema, Peter anoona muti uye zvakanzi Ishe, muti wamakataurira nezuro wamakatuka waoma. Zvakanzi truly I say to you. Come on, man. Verse number 21. Are you there, guys? Jesus answered and said unto them, verily, verily means truly, means amen. I say unto you, if you have faith, come on. If you have, hazvina kunzi kana mune mvura yemunamato kana matombo. Come on, man. If you have faith. What is faith? Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Hebrews 11 verse 1 does enter. Now, iwe chii chinonzi kutenda? Makandinangara. Kutenda neshona. Let me give the definition. Inoreva kuti kutenda kubatisisa zvisipo sezviripo. Mabatisisa zvandataura. Chinonzi kutenda kuita sei? Kubatisisa zvisipo sezviripo. Ipo pano ndinenge ndichirwara nekensa. Ini ndiri kubatisisa zvisipo, utano usiri mandiri. Ndobatisisa izvozvo zvisipo sezviripo, ndobva ndava nazvo. Handina kuroorwa, handina murume, ndinobatisisa zvisipo. Murume asipo, se aripo. Hamusi kundinzwa nazi. No, Jesu anoti kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. VaHebrew 11 verse number 6. Not without faith. Inindoti pasina kubatisisa zvisipo sezviripo hazvibviri kufadza Mwari. Mandibata here? Musi kundinzwa imemi. Ndati hazvibviri kudi.
mose mugere muno muri kombrena kuti ndiri kuda basa rine mari, ingova nokutenda kwandiri kutaura panapa. Iti mangwana mande sondo rino haripere, ndiri kubatisisa zvisipo. Ina handisi kuda kuparidza ndichikusiya, rega ndikudzokere mushe. Ina handina chandinoda panyika pano chandisina kuitirwa naMwari. Changosara chete helikopta. Ndakataurira Mwari handiri kuda mota yakati. Ndichingopedza kutaura handipedze 3 months ndisina kuiona yasvika. Zvose zvaunotaura nomuromo wako uchitenda, hamusi kundinzwa imi. Ndati uchidii zvako. There is power in what you say by faith. Oh, muri kundinzwa here? Oh, nokuti Bhaibheri rangu rinoti sezvaunofunga mumwoyo mako ndezvauri. As a man thinketh in his heart, so is he. Tarisana newaugere neyo turi kufunga izvi. Sezvaunofunga mumwoyo mako ndezvi. Ukafunga kuti uri murombo, uri murombo. I've been teaching to the Bible college for 40 years now. Nanasi ndiri kuticha. Svikapo vanondibvunza kuti kare ndisina mota, ndisina chi. Naye ndikasvika zvikanzi how are you? Ndoti I am blessed and wholly favored. Ndakaropafadzwa. Ndikaenda kunodzidzisa vafundisi vazere apa. Ndoti you are looking to a wealthy man. Ipapo kumba kuna mari. Ndiri kutaura chete. But ndinopedzesera ndava zvanga ndichitaura. Hamusi kumbondinzwa imimi. Ndati ndinopedzesera ndava zvanga ndichidii. Aiwa kuchecha hakuna hapura katapura. Kuda kuita mishonga nechi. Isu tinofamba nokutenda. For we walk by. Enda pana vaHebheru 11 iwewe pavhesi ya 3 man. Inotaura kuti zvose zvatinoona zvakasikwa nezvisingaonekwe. Are you with me? Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do. Zvinoonekwa zvesezvi hazvina kusikwa nezvinoonekwa. NdiMwari aingotaura shoko. Musi kundinzwa. Mwari aingodii zvake. Ndosaka mumba menyu mune nhamo isina anoona. Nokuti munotukana. Hauri rombe remunhu une chiiko iwe. Watomupa urombe. Nokuti anova zvaunotaura mashoko ane simba. Pana rikubata zvandiri kutaura. Ndaiva nemwanakomana asina kubuda zvakanaka pagrade 7. Ndakanetseka kumuwanira nzvimbo. Kusvikira ndaparidza kwazvimba ndokutendeuka mumwe murume aiva education officer. Ndokubva ndanomuona zvakanzi ndipe mwana wako ndumuise pakutama. Saka kumba manje taimhoresana. Mumwe tomuti kwaziwai doctor. Iyeyo taimuti kwaziwai judge. Uyu ndi judge wedu muno. Nyangwe akadzoka nemabhuku asina kuita mushe taingoti moral judge. But I want to tell you 2015 akaenda pauniversity Hertfordshire University kuEngland kagotwe kangu ikako. Kakanoita law kakapedza kakagraduata. 2018 akaita masters in law akapedza. But I want to tell you one thing.
paaikura aisekwa achinzi haagone, but mashoko atairamba tichitaura, come on man, mashoko atairamba tichitaura kwaari, iye zvino amurume azere nemirayiro yose. Pana ari kubata zvandiri kutaura here pana? Pandikaenda kuLondon ndichienda kugraduation yake, paripo panga ana attachment, vanga vari varungu vega vega. Saka ndokubva ndiintrodusa kumuridzi wekambani, murungu iye. Ndokubva nditi come into my office. So ndanzwa kuti uri mufundisi, ndakati takunwa coffee myomo. Undipa zibhuku rakakura nemaadresi emaBible school. Zvakanzisarudza one Bible college yaunorekomenda kuti ndiende. Ndakati Bible college? Hanzi but iye ndio muridzi wemaloya ese. Ndakati kwausi ndiwe une zvese zvakanzi ndaneta kushandira vanhu. Makore angu asara ndoda kushandira Mwari. Ndiratidze Bible College 1. Ndakamuratidza akaenda. Akapedza. Akati ndiri kuda kuuya kuchechi kwako kuzoparidza. But last November ndanga ndiriko. Akandishedza akati unemba here munomu, ndakati handina. Zvakanzi ndiri kuda kuti utenge imba munomu muEngland muno. Shoko rokuramba uchitaura kuti ndiri murombo bvisa nhasi. Bvisa nhasi shoko rokuti handina mari. Wona mari nokutenda. Rugwaro rwandaverengesa rwati tinofamba nei. Zvese zvinoonekwa zvakasikwa nezvisingaonekwe. Mwari aingoti chiedza ngachivepo, chikavapo. Mumvura ngamuve nezvipenyu, zvikavapo. Shamwari taura. Hanzi neBhayibheri, if you say to this mountain, be thou removed, and if you don't doubt, zvinoitika. Nditarisei, breni yakaroiwa inotadza kufunga. Satana anokuuyisa kuti udaute your position in the Lord. Inini ndikaona ma problems achiuya, zvinorema zvichiuya, I tell myself that you are more than a conqueror. I tell myself that I have Jesus in me. Ndina Jesu ari mandiri. Ndiri kureva nhema here? Jesu ari kupi? Ari mandiri. Saka ndinoramba ndichizvitaurira, musi kundinzwa imimi. Ndoramba ndichizvitaurira kuti una Jesu. Ndopfuurira pamberi futi ndozvitaurira kuti pasi pangu pane maoko ane simba, maoko aMwari. I am kept in the hands of God. Nyangwe pakamira vanhu vachitaura zvisina basa, nyangwe pakamira vanhu vachiita icho nechicho, ndazvitaurira zvakadaro ndinofamba semukundi. Handichafamba nezvandiri kuona, hapana ari kunzwa here. Rega kufamba nezvauri kuona zviri kuitika kuvana. Ndine vana vaviri vainetsa pachechi pedu nemadrugs. Vabereki vashaya zvokuita. Ndakati regai kuramba muchivati marombe. One day ndakavashedza. Mumwe aifa amai Chiyangwa. Vachimuti iwe uri munhu mukuru. Kutovakoka kumba kwedu ndichivanyengeterera. Ndiinavo vana vaye. Ndakati iwewe ndiri kutumira kuchikoro. Ndoda kuti uve doctor. Zvakanzi serious? Ndakati serious. Ndakuenda naye mudzimba dzemadoctors. Ndakati siya madrugs.
vana baba vanenge vachingoti uyu rombe remunhu, uyu hapasisina zviripo. Rega kudaro, uri kurasira mwana kuna Satani. Iti wangu, Mwari wangu haakundikani. Nyangwe kumuona akarara pachiita zvokuorerwa, taura mashoko akanaka. Thou shalt also declare a thing, and it shall be. Zvaunotaura iwe, educata rurimi rwako kuti I'm not a nobody, I'm somebody here. Pana ari kunzwa zvandiri kutaura. Adzimai vangu ava zvakanzi, baba taenda kuAustralia. Zvakanzi kuAustralia kure ndimi munoparidza kutenda imimi, handisi kuda kupinda mucoach class. Do you still remember? Hanzi handidi kugara muMbombera, ndinoda kupinda business class. Ndakati bhuka, ndakubata bhuka business class. Ndisati ndaenda kuenda ndiri kutsvaga mari. Pandikaenda kwandinoningirika zvakanzi, no, your ticket was fully paid. Business class, ndakutopinda. Saka from that gore kusvikira nanhasi tanga takufamba tiri business class. One day ndanga ndakamira paSouth African Airways kuHarare. Ndajoina queue nokuti ndatenga tiketi rokuti paJoburg padhuze apa ndoda kugara zvangu muMbombera. Saka ndamira muqueue yemuMbombera he. Vai vanokwidza vanhu mundege zvakanzi, baba marasika, queue yenyu iyo. Ndati ndeipi? Zvakanzi kubusiness class. Ndakubva ndaenda kundine ticket renhingi. Ndasiya muMbombera ndatopinda. Ndakunopfuurira kunogara kusiti kuyoku. Ndaona mumwe arimo vakomana ma-air hostess wechirume akanga arimo. The Reverend Chiangwa, are you the one? Ndakati yes. Zvakanzi, you don't know me, I saw you in Kempton Park Church. You were preaching there. Come here, take your luggage. Ndaiswa business. Kungotaura chete nomuromo, Mwari anozvichinja. Amen. Chinditarisai. Muneni. Ndiri kutsvaga illustration inoqualifya zvandiri kuda kutaura. Muna professor kamuno tichauchipa the power of illustration. Now, Jesu, iwe, listen. Jesu. Hallelujah. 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 Indinoimba chimbo ichi, ndamboti handidi kufundisa chimbo ichi chinoti, tinofamba nokutenda, tofamba nokutenda, tinofamba. Ndangoimbira kuti ndinzwe kuti vanhu vaneni here kana kuti ndiri kutaura ndega. Zvino ndaona kuti ndiri ndega panavo. Haleluya. Dai muneni matondidayira saka. Haleluya. Tinofamba nei? Ukatarisa zviri kuitika ka, kutarisa kwako hakuchinje zviri kuitika. Iwewe tarisa kunoko. Nokuti zvandiri kutaura izvi zviri kuitika izvi zviri kuda kuti iwewe usabate zvandiri kutaura, urambe uri munhamo yako. Hello? Urambe uri pai? Ndakudzokera paillustration yangu. Jesu achibhabhatidzwa, kwakauya izwi kudenga rinoti, uyu ndiye mwanakomana wangu
wandinoda, wandinofarira. Muneni here? Ndiye. Come on. Achibuda muJorodhani anoendeswa kurenje kunoedzwa. Illustration yandiri kuda kuqualifya zvandiri kuda kutaura. Satani anosvika anoti, kana uri mwana waMwari. Asi uko shoko ratichi uyu ndiye. Satani chaari kutsvaga apa ari kuda kuti udhaute umwana hwako. Kana uri mwana waMwari, shandura chingwa ichi udye. Ndingaqualifyiswe naSatani. Shoko rataurwa uku kuti uyu ndiye. Zvino iwe ugerapo, ndiri kuparidza panapa, iwewe uri kutoti handezvevafundisi izvi. Asi Bhaibheri rinoti vose vakamugamuchira, akavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Saka iwe unoda kudhautiswa naSatani. Ameno kana ndiri kuparidza zvinobatika panapa. Rega kudhautiswa naSatani. Zvaunotaura zvinoshandura. Your words have power. Ndatadza kutaura chirungu. Your words have creative power. Mashoko ako anocreate something. Ndai vamufundisi nsanda overseer sanda president ndaiparidza Grenora nchiti ndimhoresei ndichamhoreseka. Hello. Ndaiparidza nchiti ndimhoresei ndichamhoreseka. Chasvika nguva yekuti muchatadza kundimhoresa muchitoisa appointment. Ndaitaura zvangu ndichiseka ndichienda. Ndobva ndaitwa overseer. Ndazoitwa president. Ndakushanda nemaoverseer chete. Kana uri mufundisi oro eni mukirisitu kuti uzondiona, unotoisa appointment. Asi ndaitaura kuti ndimhoresei ndichadii. But vanhu pavaindiona vaiti munhu uyu ari kuseka. Are you with me, church? Muneni here zvandiri kutaura panapa? Come on, come on, come on, come on, come on. Isu tinofamba nokutenda. Muneni here, pana ari kubata mharidzo yangu here panapa? Nyangwe panorwariwa wakuda kunonamatira munhu, Satani anoti zvinoda mufundisi. Ari kuda kudhautisa kutenda kwako. Kuti kushaye simba. Paunosvika payapa kuti uti iwewe mweya werufu tama. Iwe uti vanhu vakandinzwa akazofa manje vanoti kuti hazvisi zvako. Are you with me, church? Muneni here. Ndakazviita kumutendi wava munemo kuKempton Park. Ari padeathbed. Amai ava vakatotaura. Ndichibuda makabuda muchiti mweya wei wabva. Ndapedza kunamata. Ndakati iwe mweya werufu. Chibva. Nezviri kukonzera kurwara. Iwe andina kuudzwa naMwari, ndiri kutaura nokutenda. Are you getting what I'm saying? Ndakangofanana newe ndaona ari kurwara, but ndiri kubatisisa zvisipo. Amusi kundinzwe. Ndiri kuti iwe mweya werufu tama. Mapaipi imwe iri mumuromo, mumhuno, chimwe chokufemesa. Mishini chingoti ti. Yarisi. Ndakati mweya werufu. Chienda. Mangwana kusai ndiri kufonerwa, uyai. Murume uyu agere pamubhedha, zvese zviya pasina. Ari kutotaura. Iwe taurogere nekuti tinofamba nokutenda. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura panapa?
chechi ino tinofanirwa kufamba nokutenda. Now, the just shall live by. Are you with me, church? Musi kumbondinzwa inini. Now, kutenda iko kuku kunoyedzwa. Thank you, Pastor. Welcome. Hallelujah. Now, listen very carefully. Kutenda iko kunoyedzwa. Muneni here? Turikutofundira kuparidza kusangana rinezvi. Ndakuchechi kwangu vanoparidza neni. Ndikangotaura chandataura mumwe anotodedzera achiti zviri pachapter yakati. Chapter. They will be preaching with me. Havadi kuti nditaure zvisiri mushoko. Zvinemi munonakidza kuparidza munenge mangoda. Hallelujah. Oh. Rega ndichiconclude ndichinopeka hembe dzangu ndiende kundege. Hallelujah. Muneneri muri kubata zvandiri kutaura. Zvandiri kutaura izvi ka. You can change your life within no time. Nokutenda. Mukadzi wangu yageraba. Every time. Ndogara nchimutaurira kuti you are too young to take away my love from you. Waita mwana mudiki kubvisa rudo rwangu kwauri. Ndakakuda ndakabheja. Ende iwe nyango ukaita sei haugoni kubvisa rudo rwangu kwauri. I love you. Ndakakuda. And wherever she is, antonyatsoziva kuti murume wangu anondida. Handinei naye kana chi. Nyangwe ndikamuona anetswa nevana achipopotera vana achidi ndomira uko handiwanzopindira zvangu. Ndobuda ndoenda ndotenga chocolate nedrink rangu apo. Vapedza kutaura ndoti amai mataura zvakanyanya. Chocolate drink ichimboningirika. Mataura zvakawanda. Vana vari kukunetsa yava. Regai ndile navo. Ivo pavakumedura chocolate vachirova drink randatenga. Things are unoziva iwe ndiwe unogona kushandura mamiriro ezviro. Satani anouya nezvimwe zvinhu. Asi iwewe unogona kushandura. You are a father. Ndinoseka varume vaneta mukadzi uyu anondinetsa mukadzi uyu akadii ndakati iwe ndiwe pasina munhu. Mukadzi anganetse sei? Mukadzi anongoda kudiwa chete. Akangoziva kuti ndadiwa pano finishi. Zvese zvavari kuchemera vakudiwa. Ndozvitaura chete man. Nyangwa anopenga sei, nyangwa anotaura sei. Shamwari anoda kudiwa. Ukangosvika nerudo chete. Zvese izvozvo zvapera. Ruzvidzo. Ndataura mushere. Hamai wanda kudiwa. Ukaona madzimai ese achifamba. Ndotokutaurira kuti uyu kumba kwake kuri kutsvagwa rudo. Unongomuona munhu asingadiwe step yake nemafambiro ake. Nyangwa akanyebera kufara sei. Unotoona kuti kumba kwevava kuri kushota rudo. Fanike inini ambondinyebera zvangu. Hallelujah. Pana ari kundinzwa here. Nyangwa anga achifunga kuramba mukadzi
kunotsvaga mumwe wokuda, iwe wakafoira kuda uyu, wakuda kunotsvaga mumwe futi. Dzakakwana dzakwewo. Unofoira subject yakapusa kuda iyo kungoda. Uchapasei panyika pano. Omana nasenda paridza. Let me close with this. Your faith will not grow without troubles. Abasina amena. That your faith will not grow without ma problems aunosangana nawo. Zvinorwadza zvauri kusangana nazvo. Zvinoita kuti kutenda kwako kusimuke. Pasina ma-troubles, pasina zvinorema nezvinorwadza, kutenda kwako hakukure. Ndiri kugadzira maridzo inonzi God will turn your troubles into testimony. Ma-troubles auri kusangana, yese trouble yauya. Mwari ari kukutesta kuti aone kutenda kwako, unofanirwa kukunda that trouble nei nokutenda. Zvimwe zvese zvamuri kuchema kuti Mwari baba Mwari, ndi Mwari ari kuzviregerera kuti kutenda kwako kudii. Professor, I'm looking for another illustration. The children of Israel from Egypt vakafamba, but pavakangoyambuka rukova vakutuma varume vaye 12 kunoshora nyika. Then the giants appeared. Vari murenje, there were no giants. But pamasvika pamuri kunzi naMwari papenyu, the giants appeared. Muneni here? Vamwe vakuti tanga tichinge mhashu pamberi pevarume ava. But varume 2, muri kuona here kuedzwa kwokutenda kuri kuitwa vanhu panapa. Varume 2, Joshua naKaleb, ndo vari kuti handei tinotora nyika. Hamuneni here vakomana? Joshua naKaleb kutenda kwavo kuri kuti Mwari uyu anotida ari kurutivi rwedu. Varume varefu ava, they are bread for us. Kaverenga numeri inoti they are bread for us. Ava vamwe vari kuti tiri kunge mhashu tinoparara. Vachinopa vari kuti nyika yacho inyika inodya vanhu. Zvakanzi naMwari sezvamataura nemiromo yenyu. Ava varume 2 vati tinonokunda, ndakuvayambutsa vakupinda munyika. Ava 12 ava, vamwe 10 vataura kuti tanga tichinge mhashu, amupinde muchafira murenje. Now ndakutaura kutenda. Kana muchechi muno muchitenda kuti ndiri mukundi, ndichava number 1. Ini pachechi pangu inini andimbotaurira vanhu kuti bvisai building fund itai chino. Ndakati Mwari imba yake inovakwa nezvipo zvinobviswa nerudo, kwete zvokuti nditi munhu ita chakati. And the people are coming. Vamwe vari kuti inini handichanamatira vanhu maningi stereki kuti komborerai. Gore rakapera 50 families left the church. Mavisa abuda, England, Australia, America. Takati Mwari ndibatsirei, handichanamatira futi vanhu ava kuti 50 families nevana vakabuda vachienda. Ruoko rwangu rwakaipawo ungoda iwe
kuchechi kwangu ndepanapa pandatonamatira vanhu kwangu ndakutoti uri kuda kuenda kupi? Uri kuda kuti Mwari akuropafadze muno here kana kuti uri kuda kubuda? Kana achida kubuda handichada manje. Moda kundisiya ndega muchienda kupi? But I want to tell you, indiri kutaura ndichiseka so Mwari wangu anozviita. Andaona zvakawanda zvinotyisa. Kana newe unogona kuzviita ukangotenda chete. Nokuti vose vakamugamuchira akavapa kuti vanzi vana vaMwari. Ivo vanotenda kuzita rake. Saka nhasi chaiyo uchienda kumba, famba. Adzimai wangu vane mota yanga vasingade. I drove a Land Cruiser 100 series. Dziri kudiwa sterek nevarungu kweduku. Ndedzevanofamba nadzo havasi kuda ma 200 series. Mumwe munhu akandipa 100 series ndokubva ndakwira iyoyo naadzimai. Hanzi mandideredza manje naamai. Kundikwirisa chimota chakadai. Ndakati tenda kuti Mwari vatipe. Ndokubva tazopirwa brand new car 300 series Land Cruiser. Saka ndakati amai chiuyai munamato wenyu wapindurwa here? Zvakanzi Mwari anonzwa zvandotaura. Saka nhasi ndiri kuda kuti ndichinje matauriro enyu. Taura zvauri kuda every day. Confess it. Nokuti, is it Ephesians 5 here or 6 handichaziva. Paulos yakati, imitate Christ. Teedzerai Mwari. Nokuti Mwari achisika zvinhu haabate ivhu achiumba, anongotaura shoko. Saka nemiwo dzidzai kutaura shoko. Kuchechi kwangu wese afona kana apinda mudambudziko unonzwa achiti pastor speak a word. Taurai shoko. Ndoti iwewe tanga wataura. Indisati ndataura rangu iwe tanga wataura. Nokuti tiri kuda kubatsirana kwete kupa munhu hove asi tidzidzisane kuraura hove. Are you getting what I'm saying? Nasinda kubowa ina. Muri kubata here shoko. Muneni. Wandoda kunamatira ndiani mweya wetsvina watadza kuburitsa. Ini ndinouburitsa. Ende hapana mweya une nharo unofanirwa kudzoka. Ndakadzidza chinhu 1 ndechekuti mweya yetsvina iri pasi petsoka dzangu. Nyango ukapenga sei makanzwa ndichiti kune vanhu muregerei musambate. Vamwe vanebata vaye kutya kurohwa nendimoni. Rohwa ndokuti usimbe pakutenda. Enda muti muregerei ahambosvika. Aripo mumwe aiuya nezvibhagira achimhanya kwandiri so indokuramba ndakamira ndakutenda kwaari. Achikanda zvibhagira zvake mumhepo. Ndakati rukanda mumhepo ina hausi kundionei. Kuvhundutsira kuye. Vanhu vasina kutenda vanotya. Haatende kuti Mwari ari maari achamukundisa. Muneni here panapa. Ndiri kuda kuburitsa madhimoni maviri panapa anopenga. Ndiri kutoona izvozvo. Ndoda kushedzai one by one kuti muye kuzoburitsa. Ndoda kuona kutenda kwenyu nhasi. Asi kana usina kutenda apa. Muneni here cheche. Musatarise pasi ndiri kuona varume nevakadzi vari muno. I want to test you kuti shuwa muna Mwari here. Kunyanyai munegara mabhenji epamberi ndimi wandoda kutanga kuuya kunoku. Kuburitsa madhimoni manje. Hallelujah. Muneni here. Mfundisi munonitendera. Tinofamba nokutenda. Kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Nhamo yako uneibuda nhasi.
For thou shalt decree a thing, and it shall be established. I want you to decree that. Shamwari, chimbotaurira upenyu hwako kuti I'm not poor. Handisi murombo ini. Akana, m'Bhaibheri Jesu haana kufira kuti ndive murombo. Iri kuchapter ni kuna vakorinde yekuti akava murombo kuti iwe uve mupfumi. Iri kunani? Uri kuona, wakatorerwa chapter yacho hauizive. Saka kana kumba uchinamata unonamata uchiverenga papi. Ini ndovhura apa kuti Mwari makava murombo kuti neurombo hwenyu ini ndive mupfumi ndonamata. Iwe kana vhesi yacho hauizive. Endai muchimemora, isitai tichikwa memory verse kuSunday school. Nanhasi tinawo. Imwe yobva yati, vamwe vanobva ati kumba kwedu takatukwa. Makatukwa nani? Nokuti vaGaratia inoti akatakura kutukwa kwedu. Kutukwa kwese akakutakura. Verse 14 yavaGaratia 3 yobva yati, kuti maropafadzo aAbrahama asvike kuvahedheni. Anhasi unobuda muno wamupfumi iwewe. Upfumi hautange kumba hunotangira mumweya, hunotangira mupfungwa, hunotangira mubrain. Pane mumwe atova mupfumi here munomu. Do you have vaGaratia? Oh yes, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Hapana pakanyorwa kuti uve murombo. Bhaibheri rangu rinoti uve mupfumi. Vamwe voti muri kuparidza prosperity gospel. Iwe ndiparidzire poverty gospel yako. Undipoone mavhesi epoverty ako. Noti munonyeberwa naSatani. We walk by faith. Pana abatu zvandataura nhasi. Ko zvinoswererwa. Regai ndimire pano. Tinofamba nei? Ndati tinofamba nei? Giants never showed up until they showed up in the land of promise. Paunenge wakupinda munyika yeku, giants ndo paanoonekwa. But miedzo yose nematroubles amuri kusangana nawo, ndeye kutraya kutenda kwenyu. Kwete kukuuraya, but to try your faith. You are going to be prosperous. Chechi ino muchakaura nokubudirira. Muchakaura nemaropafadzi. Pana ari kunzwere zvandiri kutaura panapa. Handina kuuya kuzotaura urombo panapa. Ndauya kuzotaura kubudirira. Muchakaura nokubudirira. Mota muchatoita dzokusarudza kuti idzanya ndiri kudai. Mwari wedu ari kuda kukupa akamirira kutenda kwako. Kubatisisa zvisipo sezviripo. Shall we stand up, everybody? Through faith we understand the world we are seeing was made only by the word of mouth. Muupenyu wako zvese zvauri kuda ngazvibude mumuromo wako. Jesu anoti, you will say to this mountain. Ndiri kutaurira kuti mountain nokuti vamwe vanoti zvangu zvikuru, zvangu hazvibve manga. Iwe hakuna chinhu chikuru kudarika gomo. A mountain is an immovable thing. You can't move a mountain. Antoda caterpillars, but Jesus not if you say to the mountain. As nakunzi, if you pray, if you say to the mountain. It's also kanzi namata unenge uchikumbira kuti Mwari Baba. No, you will say to the mountain.
kuti iwe urombo nezita raJesu, iwe mweya wokushaya nezita raJesu, ndakudzokera munzvimbo yangu yakafirwa naJesu, akava murombo kuti ndive mupfumi maari, akaenda pamuchinjikwa akatakura kutukwa kwedu kuti maropafadzo aAbrahama asvike kwatiri isu vaEdheni. Neniwo chiyangwa mukore-kore, maropafadzo aAbrahama asvikewo kumakore-kore. Wow, hallelujah. Kumakaranga. Ameno kuti Mwari sei ati nditaure izvi, pane vari kuzoropafadzwa nazi. Next week ichange izere nematestimony. I'm going to speak promotions. Vamwe vari kutanga mabusiness avo. Haya manderebosha. This week, handisi kutaura mwedzi unoya, ndati svondo rino. Svondo rino. Pane kusimudzirwa kukuru kuchaitika mudzimba dzakawanda. Ndati pane kusimudzwa kukuru kuri kuzoitika. Haya manderebosha. I'm feeling some anointing. Pane ari kusimudzwa. Hey, pane kuzodza kwandiri kunzwa. Hey. Pane ari kusimudzwa naMwari. Pane ari kusimudzwa naMwari. Simudza kutenda kwako kuna Mwari. Simudza kutenda kwako kuna Mwari. Oh Lord God, touch them. Haya mayanderebosa. Shumirai madambudziko evana venyu. Vashanda kwemakore. I speak promotions. I speak promotions. New businesses is starting. In the powerful name of Jesus. Ndinotaura kubudirira. Kuropafadza kwaJehovha. Kubudirira. Ngakuburukire pamusoro pevana venyu. Divine promotions. Divine favor. Favor with the heaven. Favor at your workplace. I speak divine favor. May the free favors of God come upon your life. Nyasha dza Mwari dzokukunda. Nyasha dzokubudirira. Nyasha dzokukunda. Ngadziburuke nasi, ngadziburuke nasi, ngadziburuke. Halarabose rete andamas. Hanelerebose rabakayanda. Wakamira ipapo na matantaura nendimi wakamira ipapo. Yela rabakasande rebosha. Yele rebekeria la rabasando robokos. Yela rabakayande reboko. Yete rebosha. Nandele rebose la rabakayande. Taura wakamira ipapo. Taura. Ila rabakayande reboko se rabakayata. Andele rebose la rabakayande. Aiwa Mwari wangu, Baba muzita ra Jesu. Muzita ra Jesu. I speak promotions. Yes. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Kanda kama sikoto. Riande kemoshila rabo. Yela rabaka yande kemosikoto robos. Baba ndino ropa fadza kerekei. Baba ndino ropa fadza sangano hiri. Baba ndino ropa fadza sangano hiri. Baba ndino ropa fadza sangano hiri.
Baba ndinokomborera sangano iri. Baba ngariropafadzwe, ngariropafadzwe. Ngarikomborerwe. Ngarikomborerwe. Oh. Oh. Oh, rabakasande kemoshianda rabos. Taura nendimi. Usanyare munari pedyo newe ana chinuyo. Ribakasande le rebokosa. Yela rabakayando robokosikata. Come on, we are a Pentecostal church. Rila rabakayande kemosikoto robos. La candere bosha. Iandara bokosikata. Rela raboseata. Kela rabakasande rebos. Iamayande rebokosela rabos. Kola rabakayande rebosiata. Oh. Oh. If faith in God, if faith in God, if faith in God for a miracle, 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 faith in God. Sondorino. Sondorino. Pane vari kudanwa kumabasa anga vasingafungiri. Sondorino. Sondorino. But pane mweya uri kupikisana nezvandiri kutaura. Pandatanga kutaura so, pane zwi rataura mauri kuti zvako hazviite. Hana yako ndokubva yatanga kurova zvakasimba. Buda pabenji ipapo umanye uye pano. Izvozvi usanonoke. Usanonoke, wanzwa zvichitaurika. For a miracle, Jesus. Jesus. For a miracle, Jesus. Haraboko sikata. Devil, you are a liar. Musababati. Devil, you are a liar. Urumureve nema Satan. Urumureve nema Satan. Come on, lay hands on it. For a miracle. In Jesus' name. In Jesus' name. Come on. Akanda kamosa. Ayamanere bosaka. Buddha uyende mureketse Buddha. Mureketsa budirire. Anobudirira chete. Out. In the name of Jesus. Come out. Buddha uyende. Unopa budirira korerino. Sondorino. Unopa budirira.
budirira, unopa budirira. For a miracle, in Jesus' name. Nezitara Jesu. Nezitara Jesu. Nezitara Jesu. for a miracle, yeah. Thanking God for a miracle, yeah. Thanking God for a miracle, yeah. Thanking God for a miracle, yeah. Hakuna kwanoenda ndakapedza naye. Wakapedza naye? Ndakapedza naye. Aukunde zita ra Jesu. Nezita ra Jesu nas. Come on, everybody lift up your hands to the Lord. Shout fire! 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 In the name of Jesus. Be destroyed. Come out. Mregedze. Ndati mregedze. Sondorino anobudirira. Sondorino ari kusevenza basa rine mari. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Ndinoparadza zvose zvakaiswa mauri. Ndinozviparadza nezita ra Jesu. I break it in the name of Jesus. I destroy it in the name of Jesus. I set you free. Nasi nezita ra Jesu. Nasi nezita ra Jesu. Ndinotaura kusunungurwa. Ndinotaura kudzikinurwa. Ndinotaura kusunungurwa. Nezita ra Jesu. Amen. You are free. You are free. Oh, for a miracle. Thanking God for a miracle. Thanking God for a miracle. I told you kuti this week pane vakawanda vari kubudirira. Madhimoni ari kutaura kuti moda kuti tichienda kupi tanga tawanapo kugara. Mukristu imba yako haifanirwi kuva imba yemweya wetsvina naMwari.
It's one person anofanira kugara muari Jesu. Ndiri kukumbirisai zvikuru kwazvo kuti ukaona mweya yetsvina ichikunetsa, rega kurara hope. Enda kuna mufundisi uti handidi kurara hope nemweya wetsvina uyu. Mwari anokusunungura. Unogarira muno mahara usina chinobuda. Panga ndichinamata ndanzwa mweya yetsvina yanga ichiti wangu haaendi. Ndosaka ndashiedza kuti come, we destroy all satanic forces. In the name of Jesus, I command you to leave here. In the name of Jesus. Come on, lose For your a hold. miracle. Murekere nezita raJesu. Come on. For a miracle. For a miracle. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Sunungurwana. For a miracle. For a miracle. For a miracle.
miracle. For a miracle, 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 for a miracle.
For a miracle. For a miracle. For a miracle. For a miracle. For a miracle. Mudzimai atanga kumhanya paya achibva kondopi. Come, my sister. The Lord is with you, Marane. Wanda kusunungura. Hondo dzose. Baba ndinosunga hondo dzose dzakamukomberedza. Zvose zvakamukomba iye zvino. Zvose zvakamukomberedza nezita raJesu. I break it. I break everything. Zvakamukomberedza. Zvikandwa kushurikidza kwevavenge. Iye zvino nezita raJesu. Yakamanda. Rikayatamoshaka. Iye zvino nezita raJesu. Ndinotaura kusunungurwa kwake. Ndinotaura kusunungurwa kwake. Sunungurwa nezita raJesu. Sondorino zvako zvinoita chete. Ndinokusunungura nezita raJesu. Devil, you are a liar. Devil, you are a liar. I command you to lose your hold. In Jesus' name, bring it up. Oh, in the powerful name of Yakamandarabos. Baba, chiedza chechiso chenyonga chomuvhenekere. Chiedza chechiso chenyonga chomuvhenekere. Abudirire munyika ino. Akomborerwe munyika ino. Muzita raJesu. Hallelujah. We walk by faith and not by sight. Yes, kune mweya inopikisana. But paucharamba uchiti ndiri mukundi nokupfuurisa. Uri kuzoikunda mweya iyoyo. Haina kwairi kuenda, uri kuzopabudirira chete. I want you to speak it. Oh, kune vose vanobvisa zvegumi pachechi ino. Mwari ndinokutendai. Tukai udyi nezvinoparadza. Tukai udyi muminda yavo. Tukai udyi kwavanosevenza. Zvose zvavanobata zvirege kuva nezvinoparadza. Nhasi nezita raJesu. Nhasi nezita raJesu. Ndinotaura kuropafadza kwedenga. Kuropafadza kwaJehovha. Muzita raJesu. Okay, mirei naye ibavo. Afambe. Iwe mweya wemheta makumbo. Iwe mweya wemheta makumbo. Iwe mweya wemheta makumbo. Nezita raJesu. Uri kundinzwa, uri kundinzwa. Iwe mweya wemheta makumbo, regedza mwana uyu. Regedza mwana uyu. Ndinorayira tsinga, marunda neropa zvitakuke. Zvitore nzvimbo yazvo. Iwe mweya wemheta makumbo, regedza mwana uyu. Regedza. Regedza. Ndinotaura kurapwa, kuporeswa nokusunungurwa. Muzita raJesu. Amen. How are you? Sumuka. Stand up. Come on. Yeah. Sumuka. Yes. Right. Fambai naye. Sondorino anofamba. Fambai naye. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Tinoramba tichiraira mweya wemheta makumbo. Ndo unenge wakabata uri kukontrola. Vanhu vachiti ameno zvakaitika ndisatani. Hapana mumwe ndisatani chete. Over to you, sir. Kondapedzaka. One more request, Baba Musati Maenda. I know you have got one more request.
Yes. I've got one more request. That spirit that people purpose to pay tithe, to look after their parents, but immediately after service, they don't value it anymore. Pamanga muchiparidza manheru, God spoke to me and said, there are people who are willing to do it, but they can't just do it. They always promise God, mwedzi uno ndobvisa chegumi, mwedzi uno ndinoendesa mari kumusha. They don't do it. And baba pane vamwe varume vatori munomu vekuti anotovimbisa kuti mwedzi unoyu ndinopa mhuri yangu mari, but inobva yangoenda kusmall house. Mwedzi anenge achitovimbisa achitoda, but kune madhimoni anorambidza mari kudyiwa kuchechi, anorambidza mari kudyiwa nemhuri. Ndibatsireiwo baba, kune vanhu vanoda but hazviti. They burn inside them, I want to do good, but the ability to do good is stolen. Mweya watiri kudzinga madhimoni ari kubuda haukutendere kuita zvakanaka kuna Mwari. Iwo mweya wetsvina watiri kudzinga haumbokutendera kuti uite zvinokuita kuti ubudirire. Unongokuitisa zvinovengesa naMwari. Ameno kana ndanzwa mushe vati small house or small house. And small. Zvino here muchechi mune varume vane ma-small house. Ari munhu waMwari. Well, handisi mutongi asi ukateerera shoko raMwari uchakunda. Ndati ukateerera shoko raMwari uchadii? Unokunda. Nokuti upenyu hwema-small house vana vacho ihondo yauri kucreata pamba. Handina kumboona vana vepachipari vachidanana ini. I've been a pastor for 47 years now. Hondo zhinji dziri kuuya inyaya dzezvipari nevana vekunze kusangana nemhuri uri kusiya hondo panyika. Saka Mwari ozonokugamuchira kudenga kuti uya panzvimbo tsveneyo wakasiya hondo panyika. So if there is anybody ari kunetswa nemweya, ufeve is not as simple as we are talking. There is a spirit behind it. Pane mweya iwoyo. Kana aripo ari kutambudzwa nemweya woufeve, I'm calling you to come right now. Usambonyare vana ava vana zvavanokupa. Vana ava vana zvavanokupa. Come here. I'm going to pray for you, and that spirit is going to go away. But because vashoma vanoda kubuda pachena kana utataura mweya woufeve. But kuchechi kwangu they come. Vakawanda vanouya. Ndinoshedzera nengochane. Ma-lesbians vanouya vachitendeuka. Iwo hausi kuda kutendeuka, uri kuda kuenda kupi nazvo izvozvo? Uri kuda kuenda kupi nazvo izvozvo? Pane chimbo chataimba kudhara muno hamusi kuchiimba, asi ndofunga munochiziva kana mune mapostori chaivo. Chinoti, zvose zvandanga ndaita zvaipa ndinozvinyara, Ishe wangu nechokwadi, upamidza Ishe Jesu nde nochema, zvino ndiri pasi pa
Baba, ndinosunga mweya youfeve, ndinosunga mweya youngochani, ndinosunga mweya iri kutadzisa vana vaMwari, nyangwe kubvisa zvegumi, nyangwe kuita zvimwe zvinhu zvinoita kuti vakomborerwe. Iwe mweya wakaipa, iwe mweya wetsvina, uri kundinzwa. Ndinokurayira nezita raJesu. Ndinokutorera simba nhasi. Ndinokutorera simba nhasi. Paradzwa nezita raJesu. Paradzwa nezita raJesu. Ndinotaura nyasha dzedenga pamusoro pevana vaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Amen. I thank you. I come against muri kuziva pana sisi vake. Oh. Ah. I command you, devil, hauna simba, hauna nzimba. Regedza muri, regedza mwanasikana kwaari kwese nezita raJesu. Ndinovasunungura kumweya wetsvina. Ndinoona kamashile reteata mausi. Herabakanda kamausha kamahanda. Ndinotaura kusunungurwa. Ndinotaura kudzikinurwa muzita raJesu. Amen. All right. Kuna vabereki vari pano vane vana vari kuZimbabwe kana vavasiya kumba vari kushandisa zvinodhaka. Watadza kuuya naye because hausisina simba over that child. Don't come here. Ndiri kuda vanhu vari serious. Kwete mwana wamai guru anamatirwa namai vake. Ndiri kutsvaga vanhu vasiya vana vanoshandisa zvinodhaka. Vamwe vacho vari kurarama upenyu hwausingachagoni kuti no. But iwewe hauna simba rekudzinga mweya uyu. Vanhu vasiya vana kumba. Handisi kuda mwana wamai guru. Mai guru vanonamatira mwana wavo. Ndiri kuda munhu asiya mwana wake kumba. Vaunoti mufundisi, ndiri kumutadza. Anoshandisa zvinodhaka. Haana kwaari kuenda mwana uyu. Ari kutenderera. Ndiri kukumbira uye unamatirwe. Handisi kuda munhu anoti ndasiya mwana wamai guru kana watete. Ndati kana uine mwana ari kurarama upenyu, handisi kuda hanzvadzi, ndiri kutsvaga mwana wako iwewe. Kana uine mwana asiri kuita zvakanaka, ndoda kuti baba vakunamatire. Nekuti iwewe une simba pamusoro pemwana iyeye. Saka we can use you as a point of contact. Mwana asiri kurarama zvakanaka, iwewe uriwe mubereki wake. Maiki ya baba, kuna munhu ane maiki ya baba ari kukotsera pabasa nai. Sumudzai maoko enyu kuna Mwari. Baba vangu muri kudenga, makatiita vafudzi vevanhu. Vabereki vauya baba, vakoniwa, vaedza nepavanogona, vazvitadza. Vana vari kubatana nemadrugs. Zvino Mwari makati uyai kwandiri mose makaneta, makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Vauya vabereki vasimudza maoko kwamuri. Nakamashiya nderebosa. Baba, vauya kwamuri mugoni wezvisingagoneke.
vauya kwamuri imi munoisa nzira pasina nzira. Vauya kwamuri imi makati ndiri Mwari wenyama yose, kune chingandikona here. Haya manelere bosa. Evo Baba, vabereki vakoniwa, asi vauya kwamuri vasimudza maoko Baba. Muzita raJesu ndavataurira nhasi kuti nokutenda tinokunda. Baba, tiri kutenda kuti zvatauya kwamuri tinokunda. Zvatauya kwamuri tinokunda. Baba, muzita raJesu. Ndinoisa vabereka ava muruoko rwenyu. Pavakudzokera vachinodana zita remwana uyo. Baba, mweya yetsvina ngaitaramuke. Mweya yakaipa ngaitize. Pavachataura zita rake nezita raJesu. Pavachamufonera kana kumudana nhasi nezita raJesu. Mweya wemadrugs, you demon of drugs, you spirit of drugs, I command you today to loose your hold. Siyana nevana vevabereka. Siyana nevanavo. Siyana navo. Baba, munotoziva nemazita avo. Ndisati ndareva munenge maziva. Ndisati ndadana munenge mapindura. Evo rwirai vabereka ava Baba, rwirai. Vana vavo vadzokere kuvabereki vavo. Muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Thank you. Hallelujah. It's so painful that we can unorera mwana kusvika pa certain level you have control, but at certain stage you are now looking for grace and God's favor. You cannot tell them what to do, neither can you control them. But pane vese vauya kunonamatirwa, ndinotenda kuti God have restored our children from the hands of the darkness. Vana vedu vadzorerwa kuvabereki vavo. You see children perishing, and sometimes you don't have any say. You love them so much, but you can't control them. I've not heard about it. I have lived it, and I am still living it. I've got one or two brothers who you can't give them money, you can't do anything. You reach out to the children, and the father is there, but fodya mbanje nedoro nevakadzi zvakabata moyo. It's so painful kuti munhu anogona kufa ari mupenyu asina chikugona kuti munoita mese akabirwa nyasha nani naSatani. Vabereki vauya kumberi, I want to congratulate you. Ndinotenda anointing yataurwa, nezwi rataurwa kuti vana venyu they are restored. Munoziva ndinokuparidzira every day, never give up on a child. One day is one day. God will wake up vakatiitira zvakadini zvakanaka, and nhasi ndo rimwe zuva rataitirwa zvakadini zvakanaka. Vangani vafarira vhangeri rezuva ranhasi. Munhu wese anopasa test ane tsika yekuzorevisa zvaadzidza. Munhu wese anopasa a test, a scholar, they need to revise. Take a seat a bit. Praise team remain standing. We have ane tsika yekuzorevisa what they have studied. Baba vauya vataura izvi vatidzidzisa. Takaudzwa kuti we are kingdom citizens. We are not of this world. Tikaudzwa sacrifice, tikaudzwa faith, tichingodzidziswa. But umwe wacho munhu inyaya yekuzoti, do you still remember it 4 days later? Do you still remember it 5 days later? Kune vabereki vane vana vasina kunamatirwa. Takubvisai pastage nechikonzero chekuti baba namai vatomukira kubva kuhotera kunonamatira vana.
9 to 9:30 baba namai vanga vachiblessa vana with specific request from the pastor for specific challenges dzevana. Nema-teenagers vambononamatirwa futi nababa kusection kwavo. But kune mumwe munhu wekuti kana wanga usi muenzi uchipinda pano wakazvinzwa last Sunday ukazvinzwazve tichitaura pateerera ingonoropafadza wega mwana wako. Obedience is better than sacrifice. Anointing works with submission. Maona vamwe mama vatoya neari pagas bottle watomubuditsa kuchipatara at my word kuti auye kuzonamatirwa. Iwe wako haasi pagas bottle, haasi paoxygen, wamuka wakarara. Wanonoka nekuti wanga wakarara uchidya porridge. Chimwe chinotitadzisa kubudirira muupenyu, it's spirit of stubbornness. Kasateerera teacher, mpurisa, mfundisi, nurse, kwasara 1, 5, nembereki, penyu unokuremera. Mpurisa, teacher, nurse, bereki, namwari, namfundisi, penyu unokuremera. Kungoti mfundisi wakati shikaina 9, mwana wacho uri kutadza kumuka akafuga magumbezi avakatenga gore raakazvarwa pamwe achine baby blanket rekumadzimai uri kutadza kumuchengeta but hausi kuda kuuya naye kuna Jesu. Right, vangani vaitirwa zvakanaka. Pastor Mngoma, welcome. Ndambonzwa kuti pana baba namai mufundisi Mpombwa. I heard about them, I didn't see them. Baba namai mufundisi Mpombwa, why did you sit that far? Vauya kuzoona baba namai mufundisi Mpombwa. Ngosimukai tikugamuchirei. Hallelujah. Mufundisi Mpombwa, Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinovimba hamuna kuudza maasha kana kuti vanhu muri mufundisi mangopinda. Ndosaka magadzwa ikoko but tinokugamuchirai zvakasarudzika. Vanga vauya kuzoona baba, tinokudza Mwari neuvepo hwenyu. And ndaona baba moyo zvakare. Am I right? Just stand up. I just want to acknowledge you from Kempton Park. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Toda kusvika panguva yekupa kunash. Give something. Akaparidza nezuro akanzi this time should not rush. Anzani mamgando makanzi wani mabasket enya haiti nai. Administrator mabasket enya hadi haiti ari kutarisira vanhu kupa. Shingomaunza iti mashandise kekupedzisira. But ndinotorevesawo zveshuwa. Ndiani anoda kunditengerawo ma-offering basket ane chimiro. Iro rinoita mari iri. Haisi 25